wakanaka, Mwari wakarurama, nekuti anochengeta nekutaririra shoko rake. Shoko raMwari rino underestimatewa navanhu nekuti havarizivi zvakakwana. Vanhu vanofunga kuti nyika ino ine chimwe chakakosha chairi kuita. This world yatiri kurarama, vanhu vazhinji vanofunga kuti ine zvimwe zvakaoma zvakakosha zvairida kunzi naMwari iite. Asi ukaverenga mumagwaro zvakanaka uchaona kuti the reason why nyika ino isati yaparadzwa inhau yekuti Jesu haasati apedza kuparidza vhangeri yake. Musi waanoti ndapedza, he shall bring this world to an abrupt end. Zvekuti unowanikwa uchiite musi iwoyo ndo pachaonekwa navanhu kuti misangano yese iri kuitwa navanhu ichinzi yakakosha zvikuru, ndiri kumhanyira zvakati, muchaona musi waari kudzoka kuti the world shall come to an abrupt end the day Jesus returns to take his bride. Mazuva yakaparidzwa naNoa sezvandiri kuita izvi. Noa akati nyika ino inoguma, vanhu vakati unonyepa, ine ichienda kupi? Noa akati vanhu vese vanofa, kuchisara vanopinda mugarava zvikanzi iwe ida uchida kunyepa iwe. Mwari anouraya vanhu vese anenge achipenga. As Noah was the last man to laugh the day God visited his anger on the children of disobedience. Saka ndichada kuti tisati taverenga vhesi yandichaparidza, timboverenga mavhesi anotaura kuti number 1 chakamisa Jesu kudzoka chii. Number 2 chinofanira kunge chichiitwa navanhu kupfuura zvimwe zvese, chakakosha kudarika zvimwe zvese panyika pano chii. Number 3 ndichada kuti tiverenge mavhesi anotsanangura kuti chakambonyatsokosha kudarika zvinhu zvese panyika pano chii. Chakambonyanyokosha kudarika zvinhu zvese chii. But ngativerengei ngativerenge mazwi anotsanangura kuti Jesu akamiswa kudzoka nei. Chakamisa Jesu kudzoka kuti Jesu auya kuzotonga nyika chii. Mateo 24 verse 1 kusvikira pa6. Kana masvika pa6 tombojabha mamwe, toverenga mamwe, timbonzwa kuti Jesu chakamumisa kudzoka chii. Yes. Zvino Jesu akabuda patemberi, akati oenda, vadzidzi vake vakauya kwaari kuzomuratidza dzimba dzetemberi. Akapindura akati kwavari, munoona zvinhu izvi zvose here? Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hakungaregwi ibwe pamusoro pebwe risingazowisirwe pasi. Saka musi iwoyo vadzidzi vakanga vaita pfungwa yakanaka, vaisvipinda mutemberi naJesu vachibuda, Jesu achiramba akanyarara. Ivo vanga vaimpreswa nekuvakwa kwakaitwa temberi. Saka vakanga vaine chigumbu vakomana, murume uyu haataurewo sei pamusoro perunako rwetemberi. Saka zuva iri vakati kuna Jesu, Ishe, tauraiwo kana zvearchitectural beauty yechivakwa chinonzi temberi. Hamusi kuona here kunaka kwakaita temberi? Ndokubva adaira achiti, muri kuona zvinhu zvese izvi, hakungazorege ibwe rakakwira pamusoro perimwe, zvichaondomorwa zvese. Imi verenga imi, verse 1 itangidzei. Zvino Jesu akabuda patemberi,
Jesu akabuda patemberi akati oenda ndokubva akuenda. vadzidzi vake vakauya kwaari Vadzidzi ndokubva vakuuya kwaari achibuda mutemberi kuzomuratidza dzimba dzetemberi. zvikanzi ndakukuradzidzai makonda etemberi nemastaircase etemberi nemabhaukoni etemberi. Vakomana hatidi munhu asingaone zvakanaka zvavamwe achitenda. Tendaiwo kubata basa kwavamwe. Varume vakavaka temberi ava. Inzwai kuti akadayira paakaratidzwa zvivakwa zvetemberi akati kudii? Akapindura akati kwavari, munoona zvinhu izvi zvose here? Iye akaratidzwa temberi, haana kuti munoona temberi iyi here. Akati zvinhu zvese izvi muri kuzviona here? Kwaari zvazviri zvinhu. Vakomana vaiti temberi yakanaka. Zvikanzi naJesu zvinhu izvi muri kuzviona here? Zvinhu izvi shamwaridzwa udzwe kuti watenga motikari yaunenge uchiti ukamisa so vanhu vati ndokunonzi kushanda ndo varume ava. Murume atenga mota yakanaka koya mumwe achiti muri kuona zvinhu izvi zvese. Baba uye muone dhigiri randaita zvikanzi muri kuona zvinhu zvese. Uye muone stendi yandakavaka muri kuona zvinhu zvese. Saka akati kudii? Zviro kwazvo ndinoti kwamuri, hakungaregwi ibwe pamusoro pebwe risingazowisirwe pasi. Zvikanzi hapana zvichaondomorwa zvese izvi pasi. Zviri kunzi izvi munotori nevamwe vakapfugamiramo vachitonyengetera Mwari wokumusoro-soro. Vamwe vaitotaura nendimi vari muzvinhu izvozvo. Zvikanzi naJesu zvichaondomorwa zvese izvi. Ko vari kupinda mutemberi vachibata basa imomo zvikanzi zvaondomorwa. Ko vanotambira pei dzekutsvaira mutemberi zvichaondomorwa zvese izvi. Yes. Alright. Saka vakomana havana kukurumidza kudayirana naye. Vanoratidza kuti vakaita nguva yekumbodzeya. Ndano murume uyu hatingamupikise nekuti akabva kudenga. Temberi tanga tichifunga kuti yakanaka, asi iye ari kuti zvinhu zvichaondomorwa. Zvivakwa zvese zvamuri kuona izvi zvava zvisina kunaka kuenzana netemberi yairatidzwa Jesu nevakomana. Tikatengesa building inonzi the most expensive building in Harare, RBZ building iyo, haivake temberi yainzi naJesu zvibiyo iyo. Yes. Yakavakwa nepure gold. Pasina zvinhu zvakawanda zvazviri complicated, but materials anga akavaka temberi manje aidhura. Nemahandles edoor repatemberi anga ari made of pure gold. Zvodekwa kuine mabora ngoma seatinawo. Mumwe aingopinda achigara kunyengetera apinda nescrewdriver. Vanhu vari paprayer osunukura door hedo nayo kumagaba kunotengesa. Mazuva ano nokungoti ukaise hedhuru rechechi regoridhe munhu anonobatanga tangamira akusunukura iri kuchite zvoukabva sevhisi inopera chechi yainge isina mahedhuru. Mazuva ano hazvichaita. Mazuva ano kana chigubhu chisina chinhu chaicho kuchiisa pakona muchechi unochishaya. Chigubhu che1 lita chisina chinhu ngoti harichazoenda nacho gumba rakerimesa pakona imbozwa shoko paurona iso hapazina. Zviri kutangira kuti pasta wacho chaiwo imbavha, madhikoni imbavha, maeredha imbavha, maasha acho imbavha futi. Hapana kutrasta. Ibono ndisatora muchechi uone kuti uriwana here. Mazuva ano hazviti. Mukadzi chaiyo unogona kudzoka kumba usisina. Kutaura zvedhora risingataure munhu chaiyo unonzwa kuti hauna chinhu. Pandauya kuchechi paya pane mwanda ona imomo. Ugotonzwa pasta vaakudedzera muchato wemukadzi wako chechivo. Pachinzvimbo chekuti vati kumukadzi wako dzokera kumurume wako, unonzwa vaakuti no mweya pane zvawakataura.
iwe ingotsvaga mumwe chinonetsa chini vakadzi vakawanda. Right. Saka tinoda kuparidza vhangeri yakanaka panapa. But tinoda kuziva kuti Jesu akamiswa nei kudzoka. Saka nhau yacho yakatangira patemberi, the most beautiful building under the sun in those days. The most expensive building under the sun in those days. It was the temple that was in Jerusalem. Aisisiko yakaondomorwa gore AD 70. Maroma akatora goridhe racho rese akaenda naro kuItaly. Aina kuzombovakwa izvezvi hakusisina temberi kuJerusalem. Hakuna. Changosara kuJerusalema inonzi Western Wall. Pakaondomorwa temberi nejuraho repatemberi rakaondomorwa futi. Kwakasara rimwe side rejuraho ndo riri kuendwa nevanhu kunopfugama paririro. Hakuna temberi kuIsraeri. Nekuti Jesu akati ichaondomorwa. Saka yakaondomorwa chop chop achangoenda sekutaura kwaakaita. Nemari yese yavainayo vaJudha vatadza kuvaka temberi, not because of financial constraints but because of a religious constraint. Islam yawana simba muIsrael kupfuura Judaism. Vhangeri raKristu harisi kuparidzwa kuIsrael. VaJudha vatende kuna Kristu, vanotenda kuJudaism. Judaism ndo yakaurayisa Jesu. Judaism ndo yakaurayisa Pauro. Judaism ndo yakaurayisa Peter. Judaism ndo yakaurayisa James, the first apostle, to be martyred for the gospel of Christ. Temberi iyoyo isati yaondomorwa, vakomana vakanga vanakirwa nayo vana Petro varava varaitoinonzi temberi ukutoononzi kuvakawo. Ishe, onai kunaka kwakaita temberi. Zvikatira Jesu muri kuona zvinhu zvese izvi, hakungazoregwe ibwe riri pamusoro perimwe, zvichaondomorwa zvese. Saka havana kutaura naye nyaya iyoyo musi iwoyo. Inzwai pa3 kuti chii chakazoitika. Wakati agara pagomo reMiorivhi. Saka yakatombosiyiwa nyaya yacho. Vakomana vakati tozomubvunza. Pamwe pane zvaagumbukira. Tichamutsvaga, matempers ari low, ari cool. Ndobva agara pagomo reMiorivhi kudaiso. Vakomana ndobva vati right, taakudzoka nenyaya iya yekuondomorwa kwetemberi. Vakauya vakati kudii? Vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati, yaya private discussion. Tiudzei. Zvikanzi Ishe, muchiri kurangarira zvamambotaura paya paya makuseni mati imimi muchaondomora temberi iri paJerusarema. Toda kunyatsoziva mafinal details acho. Vakati tiudzei chii? Kuti izvozvi zvichagova riniko? Zvichaitika rini zvekuondomorwa kwetemberi? Nechiratidzo chokuuya kwenyu nechekuguma kwenyika chichava chipiko? Ndobva paita mibvunzo mitatu. Pane mimwe miviri yavakazongopfekedzerawo. Yekutanga, mubvunzo wekutanga, zvichaitika rini zvekuondomorwa kwetemberi? Wechipiri, chiratidzo chekuguma kwenyika, chii tichaziva sei kuti nyika yakuguma? Chechitatu, chiratidzo chekuti munouya rini, ndechipi? Vakomana vana kuti nyika inoguma here vava vasina mubvunzo nazvo kuti nyika inoguma vaizviziva. Vaida kuziva madetsi ayo. Asi kune vari kuramba kuti nyika igume. Saka rimwe zuva ndakabhenge ndiri mukombi ndichibva kwandaipa zvikanzi nechimwe chidhakwa, right, ndakuzivai moita zvokuparidza paridza so. Ndikati une mubvunzo upi? Zvikanzi ndakuzoti Jesu anouya rini. Ndikati dheti rekuuya kwake handina, asi pane rimwe randiinaro. Zvikanzi nderipiro? Ndikati nderekufa kwako iwewe. Zvikanzi ndofa rini? Ndikati manje manje. Hauna 10 years uri mupenyu. Kana uchida tora namba dzangu, kana dzakwana ugondifonera indorega kuparidza. Kureva kuti ndakamuprofita rufu rwake akadhakwa. Usatambe neshoko raMwari iwe.
nevamwe sekuru vangu munin'ina wavamwe sekuru vangu. Sekuru vangu vakanga varivo baba vakabereka ambuya vangu inini, kureva kuti vakanga vari sekuru vaadzimai vangu. Vaive mukuru weSalvation Army, handichataura zita ravo. Vakazotisiya, vakashaya. Saka vasati vaishaya vakandidedza kumba kwavo, vakati uyai muzonamata. Saka takaronga all night prayer kumba kwasekuru vangu, vatadhiraivha pataenda. Ndobva sekuru vangu vadedza vaning'ina vavo. Vaveremo muzukuru wavainzi Nika indetsa nedoro. Saka Niki, sekuru Niki vakauya naadzimai vavo vachiti zvecheche handite, tichangonokusiya pa all night kwamukoma ndobva ndaenda kubhawa. Vakasvika pachechi vakabata empty record reeagle, ndobva vamboriwandisa vakanyorisa paseri pekitchen, so tatakavesa moto panzi tichiita all night. Ndobva tarova song, ndobva ndamira kuti ndiparidze, ndobva mweya ataura. Ndikati sekuru mira yapo, ndobva vasimuka, ndobva vamira apo. Ndobva ndadhirowa circle around him, pandanyora 5. Ndikati mukasatendeuka hamudarike 5 years. Mukadarika handisi munhu waMwari. That was in 2014. Zvandiri kutaura ndezvechokwadi. Last year na 2017 vakaenda kubhawa, vakanwa doro, vakapinda musupermarket, vakatenga mushonga wemakonzo, vakaisa mudoro, vakanwa, vakadzoka kumba, vakati ndanwa mushonga wemakonzo, indava zvikanzi hapana. Vakafa vachingosvika pachipatara. 2014 to 2017 pane mangani? Pane mangani? Hapana 5 years. Takanyora 5 so. Ndikati izvi zvataurwa nemweya izvi. It was not a private prophecy. Everyone anga aripo akachinzwa chiprofita ichocho. Tendeukai sekuru, hamupfuure 5 kutanga nhasi. Kana mukasarika upenyu hwamatanga. Avanotsikwa nemota vakanwa mushonga wemakonzo. Hapana anoziva nanhasi kuti vavaitwa sei. Vakatoti kumukadzi wavo, ndanwa mushonga, indava zvikanzi hapana. Tanguya kuzokuoneka, ndakutofa izvezvi. Vanhu vakatora motokari vakaenda navo kuchipatara, vachibva vafa upon arrival. Ndiri kuzvitaurirei, ndoda kuti uzive kuti dheti rekudzoka kwake nhasi uno wandakamira panapa harina basa stereke, because hapana ari kudzokerwa naJesu ari mupenyu panapa. Zviratidzo zvekuti unouya sei ndichakupa manje manje, asi zvinoonekwa kuti mazuva ake ekuuya apadhuze asati asvika, apadhuze asi haasati asvika. Madays ekuuya kwake apadhuze asi haasati asvika. Izvi handisi kuprofita, zvirimo mumagwaro, toda kuti tanzwe. Dzokorodza vhesi 3, vhesi yatakabata yakanaka. Kana ukasvika kumba, vhura Mateo 24 uiverenge yese, inogona kukuitira zvakanaka ukawana some level of sobriety. Unoita sober ukanyatsoiverenga wakadzikama, because our nations, our world is intoxicated. Pasi rino rese rinogara vanhu vakadhakwa nekuzvifunga zvinhu zviri munyama mavo. Kune varume vakasimba kudarika munhu akamira panapa, vakareba kudarika tese, vavaine mari kutidarika. Iye zvino ukasvika paguva ravo hapachaonekwa kudhirinda, asi vakabereka vakasiya vanhu. Nevana vacho vatadza kana kuvaka zvavo guva namatombo kana nezvidhina, hafu zvidhina. Let alone kuisa tombstone. Dzangova ndangariro, ntaraunda anga akaoma, ntaraunda anga akanetsa. Kureva kuti, as we begin to talk about the coming of Jesus, let us not forget about our departure from this world. Because pazviviri izvi pane chinogona kutangira chimwe, kuuya kwake kana kuenda kunomumirira kumberi kwakaenda vamwe. Ende matarisiro andiri kuzviita isu tese panapa, kusanganisira indakamira pano.
hapana ari kudzokerwa najesu ari mupenyu pana. Kana uine nharo nyora pasi zvandataura. Kana akazodzoka iwe ndiwo uchapinda denga inenda kudzwa romoto. Ndandenda nyepa. One day vanhu vachaungana vachiisa muviri wako mugomba. Ivo vachisara vachidya sadza panhamo pavo. Iwo wadutu revhu zvichaitika izvozvo. Usazvirambe ndikutokutaurira. Zvichaitika kwauri izvozvo. Rimwe zuva pachaitwa dare richaronga kuti mushakabvu ovigirwa kumusha here kana kumbudzi. Richaitwa dare iro. Ende anenge achinzi mushakabvu musi iwoyo ndiwe kana kuti ini. Saka anodzoka hake but uri uripo here iwewe? Uri usipo iwe? Saka tiri kutaura zvekuuya kwaanouya isu tisisipo. Tichatozomutswa musi waanouya. Pauro akanakirwa nevhangeri kusvikira akufunga kuti Jesu anouya ari mupenyu. Ndopadzanyora zvikanzi isu tinenge tiri vapenyu. Indopandekatozoti aiwa Pauro anga kunakirwa ndozvakunoita. Kunakirwa kusvikira wakufunga kuti anouya mangwana. Vana Pauro nana Johani vaiti mazuva asara mashoma shoma taamazuva ekupedzisira. 2000 years later achingori mazuva ekupedzisira. Nanhasi mazuva ekupedzisira. Kufunga kwako marita mangani acherwa kubva Jesu achidzokera kudenga kusvikira nhasi. Marita mangani? Mafuneral mangani? Saka pavhesi 3 toda kuti mupadzokorodze. Ndo pane mubvunzo uchapindurwa naJesu. Ini ndauita mubvunzo uyu. Chakanakira Mwari wakambobvunzwa ndisati ndazvarwa. Mubvunzo wakanga uri wekuti nyika inoguma rini? Ngatiunzwe uchibvunzwa nevaidya naye vachifamba naye. Wakati agara pagomo remuOrivhi. Jesu wakagara pagomo remuOrivhi. Vadzidzi vake vakauya kwaari. Vadzidzi ndokubva vauya kwaari. Vari voga vakati. Vava privately vavega. Tiudzei. Zvikanzi Ishe taurai. Kuti izvozvi zvichagova riniko? Zvekuondomorwa kwetemberi zvinoitika rini? Nechiratidzo chokuuya kwenyu. Imi kuti maakudzoka kuzotonga nyika tichazviona sei? Nechekuguma kwenyika. Iyo nyika yatinogara iyi ichaguma. Chichava chipi? Toda kuziva zviratidzo zvekuguma kwayo. Tikaona zvaakuitika toti nyika yakuita sei? Yakuguma. Saka toda kunzwa mhinduro yake tobva tatarisa nyika yedu tione kuti yakuguma here. Jesu akapindura akati kwavari. Totenda Mwari ngatimuomberere akapindura. Dai asina kupindura taigona kunetsana. Unoedza kuti ndarota adzoka mangwana. Unoziva nhau iri kubvunzwa nevakomana iyi. Yakasplita machechi kakawanda. Imwe yacho iJehovah's Witness. Jehovah's Witness yakazvipinza pabasa rekutaura kuti Jesu anouya rini. Vakaprofita 1914 Jesu ari kuuya. Gore rino haana kuuya. Pakatozoitika World War I. Zvikanzi World War I haisi an ordinary war. It is a preparation for Armageddon. Dzadziri nhema haana kumbouya. Uye hapana cheArmageddon chakaitika. Uye Armageddon yacho havaizive futi. 1955 ndo pakaitwa chinhu chinonyadzisa nemaJehovah's Witness. Charles Russell, founder wayo, akanga afa. Zvandiri kutaura zvizvo zvechokwadi. Kana usingatozviziva uri muJehovah's Witness hausati wajoina chechi zvakanaka. Imbonoverenga futi zvinyorwa zvenyu. Kwakamuka president ainzi Judge Rutherford. Ndobva papromiswa zvikanzi Jesu ari kuuya. Gore rinei Jesu anouya. Yakatangirwa kuma 1952. Jesu ari kuuya 1955. Jesu ari kuuya 1955. Gore rachona rakataurwa kunzi ari kuuya. Zvikanzi ari kudzoka Jesu gore rinei. Jesu ari kuuya. Jesu achinzi ari kuuya zvikanzi no. Vese vane dzimba tengesai mari yacho muuye nayo. Tiparidzire vanhu kuti Jesu ari kuuya gore rinei.
ko dzimba dzichaita basa rei kana anguya zvinoparadzwa zvese izvi? Vanhu vakanga vakadzungaira vakazvitenda vakatengesa dzimba dzavo, vanga vachipinda mabasa vakaramba mabasa vakati akunoparidza kuti Jesu ari kuuya gore rino. Vava vari kumayunivhesiti vakabuda vakati dhigiri rinondibatsirei kana Jesu achiuya? Zvikanzi vakomana, zvanzi naMwari ngativake imba yekuti kana Jesu auya kuzogara Abrahama naIsaka naJakobo. Ndobva kwavakwa imba kuMiami. Imba iyoyo yaipiwa zita rekunzi House of Princes kana kuti Beth Surim. Uvabvunze maJehovah's Witness kuti House of Princes yakafamba sei, havadi kuinzwa. Isi toiziva manje, nema dzavo todziziva. Imba iyoyo yakavakwa ikadhura kuvakwa kwayo, vanhu vakaburitsa mari zvikanzi tikuvakira Abrahamu imba. Jesu haana kuuya 1955, but imba yanga yapera kuvakwa. Saka president weJehovah's Witness, Judge Rutherford, vakabva vazopinda mumba mebva vagara, ndome vakazofa vachigara. Haina kuapologize Jehovah's Witness kuti tiri kunyepa, havana kugumira ipapo. 1976 vakaprofita kuti Jesu ari kuuya, havana kugumira ipapo. 1992 vakati Jesu ari kudzoka, havana kugumira ipapo. 2000 ndoma vakagumisira kuti Jesu ari kuuya. Vakati millennium Y2K ari kubva angosvika ka1, haana kudzoka nanhasi Jesu asati adzoka. Asi tichaverenga mavhesi anofanira kutiudza kuti chii chakavatadzisa kuziva dhethi rekuuya kwake. Nekuti dhethi rekuuya kwake vakomana vaifamba naye vakanga vamubvunza asati aenda. Zvokuti dai maJehovah's Witness vakaverenga vhesi yatoda kuverenga nhasi, havainyepa kuprofita dhethi rekuuya kwake. MaSDA akazviita futi masavada 1855 22 October, Ellen White nemurume ainzi Arthur Miller vakaprofita futi kuti Jesu aiuya, haana kuuya. Zviri kunzwika zvati kutaura? Saka todziziva nhema dzese idzodzo. Ellen White mufounder weSDA akanyepa kuti Jesu aiuya. Iye zvino masavada anoti aiwa, anga asiri Ellen White akapa chiprofita, akanga ari Arthur Miller. Chokwadi chiripo ndechekuti Ellen White aiadvocata mharidzo yeArthur Miller, ndiye akatonyanya kupubliciza zviprofita zvaArthur Miller. But chakazoitika ndechekuti asina kudzoka muna 1855 22 October Jesu, Arthur Miller aka-acknowledge kuti ndakandaita mistake. Ellen White haana, akati ndakarara ndazonyatsonzwisisa zvakaitika, Mwari ndiye akaita mistake. Mwari haana kunyatsoburitsa chokwadi chekuti chii chakaitika, ndokubva ati pane zvakaitika musi iwoyo, kungoti imimi hamuna kuzvinzwisisa. Jesu haana kudzoka zvake, but pane zvakaitika. Chii chakaitika mama? Zvikanzi Jesu kubva paakabva panyika paya abva mukumuka kuvakafa, anga asati asvika kudenga kuna Mwari. Saka musi 22 October 1855 Jesu akapinda kudenga akaona kuine tsvina. Saka akasvika ndokubva ataka kucleansa the sanctuary. Saka Ellen White akagadzira doctrine rinonzi the cleansing of the sanctuary. Ndokubva aita Bible ndokunochinja mazwi ari paDaniel chapter 8 verse 14. Daniel chapter 8 verse 14 mu King James version ine 18 mawords. Ellen White akawedzera 31 ake kureva kuti mu clear word Bible re7th day mune 49 mazwi, mu verse inofanira kunge ine 18 mazwi. Kuri kuramba kubvuma tichiprofita chachiri chenhema. Mubvunzo wangu kumasavada ndewekuti kana Ellen White asiri akaprofita nhema, ko akazotaurire zve-cleansing of the sanctuary doctrine. Jesu akapinda kudenga for the first time muna 1855 since amuka kuvakafa. Azvimo muBhaibheri izvo? Kureva kuti Ellen White anga ari a false prophetess, anga ari a witch, anga ari a sorcerer, anga ari a spiritual warmonger. Kunyange uchimutenda hako,
ichokwadi chandiri kutaura ende hapana chaunondiita futi. Ungangogumbuka chete woenda hako. Pauri ipapo pane dho kana wabhoye kana rova pasi. Hatimboparidza tichikunyengetedza. Hatida kukubira mari pano. Toda kuti uponeswe iwewe. Kono uchinyengerwa uchinyengetedzwa unoda kurohwa mari. Zvinoita hatina kuuya kuzokurova mari. Tauya kuzokurova nono. Kana uchitenda Ellen White wakaroiwa. Saka haisi seventh day chete neJehovah's Witness yakaprofita zvekuuya kwaJesu. Machechi acho akawanda. Ndangu ataura zvangu nekuti anoratidza kuti ndo akanyanya kuroya vanhu muAfrica munomu akatangira kuAmerica. Verse 3 Matthew 24. Jesu anga akagara saka ndakagara pano. Patsaverengai toda kunzwa mubvunzo wacho kekupedzisira. Wakati agara pagomo remuOrivhi. Jesu ndiye anga akagara pagomo remuOrivhi. Vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati. Vadzidzi vaJesu vakauya kwaari vari voga. Tiudzei. Ko izvozvi chagova rini? Temberi ichaondomorwa rini? Nechiratidzo chokuuya kwenyu. Kuti Jesu akudzoka tichazviziva sei? Nechakuguma kwenyika. Chiratidzo chekuguma kwenyika chakamira sei? Chichava chipiko? Saka mibvunzo mitatu. Temberi inoondomorwa rini? Chiratidzo chekudzoka kwaJesu. Chiratidzo chekuguma kwenyika. Jesu akaidaira. Jesu akapindura akati kwavari, chenjerai kuti murege kunyengerwa nemunhu, murege kutsauswa nemunhu, nekuti vazhinji vana Kristu venhema vachamuka, nokuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti ndini Kristu, vachitsausa vazhinji. Omberera Jesu maoko. Uri kunzwa dhedhi racho richibvunzwa. Jesu asati apindura akabva ati topiki yamadhagai pachanyeperwa munhu zveku. Amen. Omberera Jesu maoko. Mubvunzo wanga uri kuti dhedhi renyu rekudzoka chiratidzo chekuguma kwenyika. Kwa hiyo temberi yamati chaondomorwa inoondomorwa rini? Zvanzi hapana. Mubvunzo wamabvunza vacho mukangonzwa vanhu vakutaura zvekudzoka kwangu so pachanyeperwa vanhu stereni. Chenjerai kuti murege kutsauswa nemunhu, nekuti vazhinji vachamuka vachiti ndini Kristu, vachitsausa vazhinji. Kureva kuti tikasachenjerawo pano uchabvawo pano wanyeperwa futi. Totochenjera, hatinoda kutaura chokwadi. Vhesi akati chenjerai murege kuita sei? Kunyeperwa. Saka ma7th day akanyeperwa. MaJehovah's Witness akaita sei? Akanyeperwa futi nenhau yekudzoka kwani. Kudzoka kwani. Ma-end time akanyeperwa futi naWilliam Branham. Rainyepa zvokuti dhuzi murume riyari. Enda unotsvaga bhuku rake rinonzi The Seven Church Ages. Rine nhema. William Marion Branham we-end time message akanyepa kuti Jesu aidzoka 1977. Zvandiri kutaura izvi zvirimo mubhuku rake rinonzi The Seven Church Ages. Ndinaro indovereka zvokuti dhu. Because hatigone kuziva kuti uri kuparidza chokwadi here tisina kukuteerera. Kana uri mushumiri unofanira kuwana nguva yekuteererawo vamwe vashumiri. Kana achiparidza chokwadi unobatsirikawo. Kana achiparidza nhema unobva wazoziva kuti I cannot associate neuyu nokuti ari kuparidza nhema. Saka my end time message izvezvi vanoti it was not a prophecy, it was a prediction. Ask them the difference between a prediction and a prophecy. And that was not only the lie akataurwa naWilliam Branham. Akataura kuti ndiye akanga ari mutumwa wokupedzesera wekereke yeLaodicea. Izvi ndobva taita mubvunzo kuti zvaari mutumwa wokupedzesera William Branham akazofa sei chechi yacho ikazara? Mutumwa anofa here chechi ichizara? Akanyepa futi kuti aizomuka nezuva retatu.
haana kumuka William Branham. Mapurisa ekuAmerica ndiye akatozouya kuchechi akati muvigei tokuvharirai. You are now tampering with the dead body. He was buried on the 5th day of his birth. Vanhu vachiti anomuka, hurumende ikati amuke. Vaiti ndiElijah, saka Elijah hafe. Elijah akakwira kudenga. Zvino wedu manje anonzi Branham akafa. Elijah wava akaita sei? Elijah akafa. Hallelujah. Ndiri kutaurire mazita evanhu, uda kuti titaure mazita ei? Iwewe uda kuti titaure mazita ei? Ndikasiya mazita evanhu ndotaura ei? MuBhaibheri wakamboona bhuku rinonzi Book of Jesus Christ? Mune bhuku raMateo, bhuku raJohani, havasi vanhu ivavo. Hausi kutaura zita raPauro here kuchechi kwenyu, iwe unonzi Pauro here. Paunotaura zita raPauro unenge wabvumidzwa nani kuritaura? Chakakubvumidza kutaura raPauro ndo chandibvumidzawo kutaura raEllen White pano. Yes. Kana wava muparidzi hausisina privacy as far as your conduct in the gospel is concerned. Amen. Kana usingade kutaurwa zita rako usabatira Jesu. Ukabatira Jesu rako toribata kuti takatemba hapana chekutiita. Tiri kudhifendera Jesu rakavhirikidzwa nemazita evanhu. Saka patinodhifendera Jesu tobata vanhu vakavhirikidza Jesu. Jesu akabvunzwa kuti munodzoka rini, nyika inoguma rini, temberi inoparara rini. Zvikanzi mibvunzo iyoyi mukangotanga kuibvunza, chenjerai murege kutsauswa nemunhu. Vazhinji vachasimuka vachiti ndini Kristu, zvikanzi vachitsausa vazhinji. Kureva kuti vazhinji vachaparidza nhema uye vazhinji vachatenda nhema. But nhema dzacho dzichitangira pakunge vanhu vaita inquiry. Is Jesus coming back? What are his dates? Is the world coming to an end? What are the dates of the demise of this world? Mibvunzo iyoyo manje ndoyabva yanzi chenjerai murege kunyeperwa. Kureva kuti date rekubvunza kuuya kwaJesu rine kunyeperwa kuzhinji mariri. Yes. Saka Jesu haana kugumira ipapo. But before he gave his answer, the first thing he did, he made a very important warning. A very important warning. Yes. Muchanzwa zvekurwa neguru rekurwa. Right, kanza mfana mabvunza zvedheti rekudzoka kwangu. Nedheti rekuguma kwenyika hatiti tikatira kuvanana titaurire. I think Peter aida kungorinyora pasi. Bozo ukaziva dheti rekuuya kwake ka unongoti ndichamboita zvangu zveudhakwa hwangu ndakana rapadhuze ndobva ndangotendeuka. Ndoda kumutaimira. Jesu ari kuuya muna 2022 ndichatendeuka musi wa January 1, 2021. Ndoita 1 year ndiri muchechi. Odzoka ndabvo anodzoka ndichijoga so tatanga kumirira. Unofunga kuti Jesu angapusa kudaro. Chiri kusaka vanhu vatsvake dheti rekuuya kwake vada kumufrauda, vada kumuvhirika, vada kumutsotsa kutendeuka havadi. But vakaziva dheti rake so vanobva vangotendeuka kuita sei zvake. Saka ndosaka akariviga dheti rake. Akabva ati dheti rekuuya kwomwanakomana womunhu richaita sembavha. Right. Muchanzwa zvekurwa neguru rekurwa. Zvikanzi kana maakutsvaga madhetsi ekuuya kwangu nekuguma kwenyika, chamuchatanga manzwa muchanzwa nezvehondo. PaSiria apa chakabvondoka. Saudi Arabia iri kubomba Yemen. Russia iri kubomba Ukraine. Israel iri kubomba Palestine. MuIraq, muBaghdad chakabvira kutaura izvezvi. MuAfghanistan hamugarike. MuKenya hauchabvumidzwa kupinda muairport kana uchiperekedza munhu. Unogumira kunze kweairport nenyaya yeAl-Shabaab. MuSomalia iyonke. MuSudan, South Sudan havasi kuwirirana. Marebels awanda kupfuura masoja ehurumende.
MuNigeria mune Boko Haram. Ndotenda Mwari kuti kuna vasati vasvika. Vari vaya vasirai. Bozi kuti utsvage kuti vanodei hauzviwane. Unongonzwa zvichidzi vabhomba. Ende havarambi kuti hatisisu ndotanga kutaura. Musatsvaga kubhombai. Tisu titsvagei muchiwane kana makachenjera. Vavadadza. Jesu abvunzwa zvedheti rekuuya kwake. Ndobva akati muchanzwa zvehondo. Monzwa nezvenews. Kuvhura CNN ihondo. Kuvhura BBC ihondo. Kuvhura SABC ihondo. Kuvhura Al Jazeera ihondo. Saka kana tanzwa zveguhu rekurwa nekurwa mune maakutouya here atidzwe ipapo. Kozi hondo dziri kutaurwa ka tinadzo nhasi. Hatiwaiona nyaya yacho. Tati isusu pandatanga kutaura ndati hapana ari kudzokerwa naJesu ari mupenyu pano. Ndikati mavhesi acho aripo. Saka Jesu abvunzwa kunzi nyika inoguma rini munodzoka rini. Akati muchanzwa nezvehondo. Mukanzwa hondo dzaakuitika kwese kwese. Tangidza vhesi iyoyo. Muchanzwa zvekurwa neguhu rekurwa. Hondo tiri kudzidzwa kurwa kuripo. Chenjerai. Zvikanzi kana manzwa zvehondo chichenjerai. Musavhunduka. Musavhunduka. Nokuti izvozvi zvose zvinofanira kumboitwa. Zvese izvozvo zvinofanira kumboitwa. Asi kuguma kuchigere kusvika. Kuguma kusati kwakuitika. Kumbera Jesu maoko. Warona dheti racho. Kudzara masaidi bako. Dheti racho warona here. Ivangu wachifunga kuti zvikanzi kuvanhu vari kurovanaka. Obva ati tenda sei ndakuuya zvikanzi aewa. Mukatotanga kurovanaka ndichiri kure. Koza zvatiri kutaura izvi tiri kuseka zvedu. Kozi kunoko hatiri right. Kuti utaurire vanhu vari muSiriya kuti rovanai zvenyu. Asati akuuya. Vanototanga nekubata iwewe. Tinofunga usikunzwisisa zvinhu zvitinetsa dambukurova. Isu taifunga kuti zvinhu zvikaoma kudaroka anobva auya. Zvinhu zvozvoita chii? Neutralized. Zvikanzi ayewo. Mukangonzwa vanhu vakakudzi vakurova ndastereka. Ndichiri kure. But ndina kukubvunza bvunzo. Wakambozviona kuti vanhu vakaona nhau dzinovatambudza vanobva vati masive kupesera. Jesu akubva angouya. Varoverana vakaita xenophobia paSouth Africa. Aiwa akuya. Handi wakambozvinzwa. Vanotaura sei? KuYemen kana kuti kuAfghanistan haugone kuti uine bhegi rako sezvakaita baba. Ungosimuka uchirisiya ipapo. Ndinowagara pakati pevanhu sovabhegi. Unongoswouya vanhu vakagara so. Woisa bhegi rako pasava so. Wobva wazongosimuka so. Vanhu vanokuvara. Vanokuvara nekuda sei? Nekutiza. Kunoku munhu akasiya bhegi vanhu vanomutevera. Baba masiya chii? Uku hauteerwe. Vanhu vanototanga kutotsvaga kubatsirwa nemakumbo avo. Iwo ndotozoti sori musatize zvenyu. Hamuna chirimo. Mabhuku ekudyoro. Vanotozoti tora mabhuku ako. Vakadira iko. Tora tore. Kana ari mabhuku tora. Zvekuti takaitirwa nyasha. Tigere munyika ine runyararo. Ngatiomberere Jesu maoko. Ende tinofanira kutenda Mwari kuti tichitaura kuti tinotambudzika kudaro. Mwari akaita kuti nhumbu dzigare kure nesu. Kunoku nhumbu tinadzo, but kune dzimwe dzakadarika dzatiinadzo. Because vana Iraq navana Palestine navana Yemen nana Syria vane sophisticated weapons
dzekurwisa materrorist nadzo but vari kuatadza. Isu kuno hatina chatiinacho. Mahelicopters mashinu atiinawo ndo anotakura mukuru kana achiwaya-waya zvake. Ndikutaura chokwadi. Ndo anenge anoti service kwei zvakanaka iwayo. Enda unotarisa uone kuti kuEurope kune polisi here isina helicopter. Enda unozvicheka izvo. Yeda haina. Vanonzi munoidii? Ndobhuruka muchienda mune regime change agenda. Inonzi regime change agenda. Mburitsa kupfulaya nehelicopter so. Saka Mwari akangozviona kuti tinoshupika uye hatigoni kunyatsomaneja zvinhu. Ndobva ati kunhumbu dzese garai kumusoro ikoko. Uku kune vanhu vangu havana simba ikoko. Regai vatambudzike necorruption dzavo, but imi musaisvike ikoko. Vanotambudzika nekolera dzavo netyphoid, but terrorism aiwa vaigone. Saka vanosvika vogumira mukinya obva vokwidza kuenda kumusoro. Kunogoti Zimbabwe ngativasiyeni navo. MaZimbabwe akadhomoka ngativasiye havauye kuno. NdiMwari akazviita. Shamwari. Kunogwa kuti imba ikatsva mukuwadzana. Fire truck inosvika imba yakutopera. Ukafona kuti imba yangu iri kubvira vanoti kutsvaga mvura. Takuenda kuna mukuvisi. Vasvika kuna mukuvisi vanobva kuti rodhi yacho yakafa. Saka takuenda kule Chivero. Inogara isina mvura. Fire truck. Kanjani kukanzi koya vakabata mpembe pfutiya. Azviti. Mari Jesu ari kuti mukavaona vempembe vaya asati akuuya. Muchambotsikwa sterek. Inde ndiri kudenga. Mari Jesu musasiye vanhu vachipedza vamwana. Jesu kuti haina handisi kuuya ikoko. Itoonai zvekuita. 3 months ago or 4 months ago, Donald Trump criticized America. Noti akanga achisuggesta kuti every teacher pachikoro ngaapinde muclassroom akabata pfuti. Bozi kune mwana wechikoro akauraya vana vakawanda. Pana runanga kuti vanhu vangani vakaurayiwa. Vanenge 14 vakapfurwa. Asi pakazofa vashoma. But pane pakapfurwa vana 14. Nemumwe mwana wechikoro akauya kuchikoro aine pfuti. Saka Donald Trump akanga kuti I think the best idea is teacher anosvika oisa pfuti yake padesk. Otora choko, good morning class. Today we shall learn about ecosystems. Vana voiona kuti anotidhedha tese ngatidzikamei. Saka vanhu vaiti aiwa ngadile ne-root of the problem is creating a bigger problem. Ko teacher dzimwe nguva pfungwa mafuse ake akatsva aine pfuti muklasi. Chii chinoitika? Anovatedha vese vana futi. Saka teacher akapuwa pfuti nehurumende, mubereki ari kulisa mwana achienda kuchikoro akudhimanda kuti mwana wangu anofanira kuve nepfuti. Kana tichatangawo mwana wangu otangawo. Saka inenge yanyika yemunhu wese akabata pfuti. But kunoku we have got a sober people in terms of those levels of recklessness. And it is not because we are very responsible people. Tinongoriwo nyasha. Nekuti Mwari ari kutarisawo urema hwatiinawo pakufunga chaiko. Tine urema hwakanyanya. Right. Pastor ndoda kuti mudzokorodze kuverenga verse 4. Tangire verse 5. Muchanzwa guhu rekurwa. Nokuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti ndini Kristu vachitsausa vazhinji. Muchanzwa zvekurwa neguhu rekurwa. Muchanzwa zvewo.
and news of war. chenjerai musavhunduka, Musavhunduke kana zvatanga zvehondo. nokuti izvozvi zvose zvinofanira kumboitika, Ngazvimboitika, ngavabvurane, ngavaurayane. asi kuguma kuchigere kusvika. Ini zvangu handisati ndakuuya. Yes. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi, Ndudzi dzichamukirana. noushe huchamukira ushe, Ishe uyu achamukira ishe uyu. nenzara dzichavapo, Nzara dzichavapo. nehosha, Tine typhoid, tine cholera, tine Ebola, tine mamwe mavhairasi ari kunetsa, flu chaiyo inouya ikauraya vanhu. Zvikanzi muchanzwa zvehosha, nzara dzinouya. Muchanzwa hosha dzichauya, nzara dzigouya. nokudengenyeka kwenyika kunzvimbo Nyika zhinji, dzodengenyeka. KuHaiti izvezvi kwakafa vanhu nenyaya yeearthquake, vakawanda zvikuru vakafa. KuJapani mazuva apfuura kwakaitika earthquake zvakare, property ikaparara, vanhu vakafa. Haleluya. amen. Gore riya paNepal pakafa more than 14,000 nekuda kweearthquake. Hanzi zvese izvi zvichaitika. Imi munobva mauya here? Asi zvinhu izvozvi zvichava kutanga kwenhamo. Hai. Kupera chisimo. Zvikanzi vanoti vanoziva nhamo haisati yatanga, inoda kutotanga. Zvatiri kutaura zvitiri kuseka maybe nekuti hauna hama yakafa nekolera. But kolera yatinayo vanhu vakaiblame on the irresponsibility of the government. Is our government responsible? That is a subject for another day. But what we have today, we have a prophecy from the Lord himself in person. Hosha dzichauya dzichitouraya vanhu kana madziona kutanga kwenhamo. Kureva kuti even hurumende dzikanzi dzine mvura dzakanaka, dzina mabhakteria, dzina kukontaminatwa, mishonga irimo muzvipatara, vanhu vachangofa futi nehosha idzodzi. Kune dzimwe dzamuchati muchifunga sterek muchashayiwa mishonga yadzo. Kensa yakohwa vanhu. Ende ndaishamiswa rimwe zuva ndichiverenga report yeUnited Nations vachitaura kuti chirwere chakauraya vanhu vakawanda panyika panapa kupfuura zvese imalaria kwete HIV. Ndikati zvikati malaria yakauraya vanhu vakawanda for a number of years. And malaria yanga ine problem yekuti yaine very short period yainopa munhu upenyu kuti ararame kana abatwa nayo. Manje ndo pavakazowana cure yemalaria. But nanhasi kune undeveloped countries vanhu vari kufa nayo because hurumende haisi kukwanisa kusupply enough prevention to the malaria bacteria. The malaria spreading system haisi kuitwa combated nehurumende dzenyika dzisina kubudirira. Uku kunana USA, Canada vanhu havachafa nemalaria. But muno muZimbabwe izvezvi enda muparire nyatwapo gore rino unotoudzwa rekodhi yevakafa nemalaria. PaMozambique apa wese izvezvi ukabuda muno kana Mozambique uzononyatsoitwa mushemushe unodzoka wamucoffin. PaMozambique inotokuuraya in 2 days unochererwa. But HIV iri kutyiwa nevanhu zvikuru. But yatove nemechanism yekuti munhu akave nayo anotoroma mapiritsi akatorarama kweupenyu hwake hwese achiicontrola iri suppressed. Kureva kuti isu takatya HIV asi hatina kuziva zvakatorwa nevakanga vachinyatsoongorora utano. Vakaona kuti kubva history yehumanity malaria yakatora vanhu vakawanda kupfuura HIV up to date. Kana vachikompare nhamba dzevakafa nechirwere. Hosha idzi dziri kunzi dzichauya. Asi iri ndave nemubvunzo baba, handizive kuti munomboita here mibvunzo yakadaro. Nekuti akanga achibvunzwa nevakomana ava anga asiri pastor sezvandakaita, anga asiri apostle kana evangelist kana muprofita. He was the God of all the earth.
ndiye akasika nyika aitaura kuti kuchauya hosha. Mubvunzo wangu ndewekuti haana kutaura kuti inenge ichibva kupi, akangoti ichauya. Kufunga kwenyu Mwari paaitaurira vadzidzi kuti kuchauya hosha, aireva here kuti kune mumwe achaiunza iye atomutadza munhu iyeye kuti amurambidze kuunza hosha? Bosi vakomana vadai vaifunga sezvandinoitai, ndaibva ndangoti pamusoro Ishe muchapfuurira zvenyu mberi, mati hosha dzichauya dzichibva kupi? Hamusiri mere mune dura rehosha imini, moda kuzodziunza. Iwe unoti hosha idzi dziri kubva kuna Satani, kureva kuti Mwari atadza Satani, amutadza. Mwari ari kuona vanhu vake vachiurewa naSatani, iye ari kuti mahenzi ataiti. Komano ari kunetsa kudenga kunoka akatombonetsawo tikamudzinga, mukatomubata mudzinge iwe iko, musazomutumira kuno bedzi. Ini handidi kumuona kuno, mukamubata haaite, mukasambata munopera. Ende ndine mubvunzo kune vaya vanotumira faya kuti madii kumutumira Satani angooma ka1 paya pamunoti faya obva angoti pfau taza. Toita mariro aSatani, tabva kunhamo kwaSatani, tobva tachiona kuti kune anorwara here Satani afa. Ndopa munobata godzi kuti saka takauraya Asiriya. Haleluya! Ubera Jesu maoko. Izvezvi zvinoti Satani akaipa, ina handisi kuti Satani akanaka. But ndinoda kuti uchashamiswa one day. Unonotsvaga mharidzo yandakaparidza inonzi CCR5 Delta 32. Inotori title yemharidzo iyoyo. Ukaitsvaga mharidzo iyoyo yakavhura mavhesi asingaperi akataurwa naMwari mbune kuti kana vanhu vachizonzi varwara ndiye anenge avarwarisa. Mwari haana kuti munorwara nekuti Satani ane zvirwere, akatoti ndichatuma zvirwere kana mukasanditeerera. Kureva kuti Jesu paakati kuchauya hosha, akanga asingareve kuti Satani ndiye achadziunza, iye ndiye aizounza hosha. Kana ada zvake oporesa vamwe pavane vanorwara vake, okudzwa nazvo kuti uyu anga achirwara ndamuporesa, iwe chirwere enda, chirwere chobva chaenda. Kana akasada motopeta munhu, iye akatarisa. Bvunza Pauro, anokutaurira kuti ndakapiwa munzwa munyama yangu nhume yaSatani kuti andirove. Katatu ndakakumbira kuna Mwari pamusoro pechinhu ichi kuti chibviswe, Ishe akaramba. Akati nyasha dzangu dzakakuringana nekuti simba rangu rinoonekwa neutera hwako. Kuchapter 4 yavaGalatia verse 14 obva ati ndinokupupurira kuti munondida dai zvaigoneka makatobvisa maziso enyu mukandipa. Pauro aiparidza achirwara nemaziso, anotaura kuti kurwara kwangu ndiMwari akandipa chirwere. Saka muchiona ndiri kurwara, iye achirwara nemaziso ainamatira vanhu vachipora. Vamwe vakatoya nemahandkerchief vakagumana naPauro so vakapora, iye akasara achirwara. Unoona achinyorera Timoti muvhangeri wake tsamba, ngatinzwei pa 5:20 dzaTimoti wokutanga. Mupostora akamutsa Yutiko, mupostora akasimudza chirema changa chiri paIkonia, anonyorera muvhangeri wake tsamba. Inzwai kuti tsamba yaiti kudii? Yes. Vanotadza kuvarange pamberi pavose kuti vamwe vagotya. Ndinokurayira kwazvo pamberi paMwari kuti uite sezvandakakutaurira naKristu Jesu navatumwa vakasanangurwa kuti uchengete zvinhu izvi usingatongi, usati wambonzwa kwazvo, kana kuita chinhu uchitsaura vanhu, usakurumidza kuisa maoko pamusoro pomunhu. Lay your hands suddenly on no man. Haikona kuti chero anorwara receive your healing, sangoturika maoko ako pamusoro pevanhu. Mumwe haasi kurwara zvokupora, unozonyara achinzi afa, iwe wabva mukutaura kuti anomuka mangwana.
Otoambozora kuti pastor vanosiya vati anopora ati alright imototi thank you pastor oyi mari yepeturu kuma4 munhu obva aenda sarai mudye kuti muchifonera pastor kuti pastor mambosiya mati mangwana anenge akufamba tikakupai yepeturu aenda tosai yepeturu mune mangoti pachivanhu chedu hatingamudaro but munhu wake wakashata akuno kunomatira munhu wese. Munhu waMwari anofanira kutanganzwa kuti Mwari anoti kudii. Verenge 22. Usakurumidza kuisa maoko pamusoro pomunhu kana kusongana pazvivi zvavamwe. Do not be partaker of men's sins. Uzvichengete kuti wakachena. Keep thyself pure. Usaramba uchingonwa mvura bedzi. Do not drink water, no longer use water. Usaramba uchinwa mvura. Saka ndarega kunwa mvura ndonwei. Asi unwa waini shoma nokuda kwemudumbu mako nohutera hwako huzhinji. Zvikanzi inwa tudoro. Haisi waini isingadhake. Dai yaisadhaka yaimbonzi shoma. Hapana dudziro yekumbodiwa. Dai akaiwanza akadhakwa. Ndosaka akanzi shoma. Hapana chiri spiritual wa. Patori nhau yemudumbu matimoti. Mudumbu mako manyanya mukomana. Tora mvura shoma. Woisa kamontelo kako unongorova pichana. Kuvhangera yeudzwa. Zvikanzi nekuda kwemudumbu mako usazowanza Timoti. Tizonzwa kuti wanga wakutaura zvisizvo pamberi pevanhu. Wavharwa neviceroy. Uchiti ndakanzi ndiri medoro nemupostori. Inwa tushoma. Iri kunzi waini yaitodhaka ukaiwanza. Ndosaka akanzi shoma. Saka tonwa here shoma. Une mudumbu. Number 1 hauna mudumbu. Number 2 mazuva iwayo kwakusina conventional medicine. Ndosaka paishandiswa vana wine. Iye zvino kwane MMT. Rova MMT. Siya kamontelo akachaita. Kudza mwana upedzesera. Mwana yakabata zipembe riku. Ati takamira pana Timoti. Kupera Jesu. Oda kuti zvinatsotsara kurwanga. Taiverengere ivhesi. Tangachida kuonesana kuti even vhangeri ichiparidzwa munhu anogona kutorwara akabata vhangeri yechokwadi. Hazvireve kuti vhangeri yake ndeyenhema. Havasi vese vari kurwara vachinzi vanofanira kupora. Pamwe pachina pane mamwe matransactions ari kutoitwa kuti vhangeri riparidzwe zvakanaka munhu achirwara. Na ishanga achitaura nayo kuti kuchauya hosha. Tazorasika takuda kutsvaga kuti sei asina kutaura kuti inenge ichibva kupi. Nyika yedu yakaudzwa kunzi munhu akarwara ndiSatani. Magwaro ari kuzviramba. NdiMwari anenge atuma Satani kuti arwarise munhu. Kana kuti ndiMwari anenge arega Satani achirwarisa munhu. Kuregwa nekutumwa zvakasiyana. Satani kuna Jobho akatonze ndaundomurova. Jobho akatoita mamota akatanga kuzvipara. Kureva kuti Satani akatumwa kurwarisa Jobho naMwari. Kozoita pamwe paunorwariswa naSatani Mwari ari involved nekuti arega Satani achikurwarisa. Haana kumutuma zvake but haana kumurambidza. Kudzara pasaidi pako kuti iwewe yako ndeipi yacho. Tine two situations. Pamwe pacho Satani anotumwa. Pana Paulo Satani akatumwa kurwarisa Paulo. Pamwe pacho Mwari amutume anongomusiya. Ouyo kurova. Mwari anenge achimusiyire itaparidza vhangeri yakadaro. Zvirimo mumagwaro here izvozvo. Hatiri munhu anotaura zvinhu zvakadaro. Satani ndiye anorwarisa vanhu. Mwari haana. Mwari akati I've got good thoughts towards you. Akakunzwa kuti good kuna Mwari kusarwara ndiani. Unoreva kuti paakanga achirwarisa Jobho Mwari anga asina good thoughts towards Jobho.
saka uri kureva kuti pane imwe nguva Mwari anenge asina good thoughts, anenge aine mathoughts akaita sei? What is the opposite of good? Is there any evil in God? No. Mwari aitorwarisa Job aitoti ndo ukudhu wacho iwowo. Ndiremuone kana azopora. Kukudzwa kwaachaitwa. Rimwe zuva pachapter 12 ya2 Samuel, Tivha ndobva aita musikanzwa, ndokubva aurayisa Uria, ndobva avata nemukadzi wake Bathsheba, ndobva mukadzi atotakura pamuviri so Uria ndokubva afa. Muranda waMwari Nathani ndobva auya kuState House, ndobva auya zvikanzi, ndobva atora kanyambo kake kane mumwe murume akadai zvikaita Dhavhidhi munhu iye akaipa, zvikanzi Nathani ndiwe munhu wacho wakaipa, Mwari atobayira Uria mukadzi wake. Zvikanzi Dhavhidhi ndakatadza kuna Mwari, zvikanzi naMwari taurira muranda wangu kuti ndamuregerera. Zvikanzi naNathani, Dhavhidhi kuuraya kwawakaita Uria kuya zvikanzi naMwari ndakuregerera. Ndokutaurira ipapapa kuti ubvunze vaningi navaUria kuti munozvifarira here kuti akauraya Uria aregererwe. Unonzwa vachiti never. Zvikanzi naNathani, but dambudziko ravapo manje, Mwari ari kuti mwana uyu ari kuda kuzvarwa uyu haararame. Waregererwa kudaro, mwana uyu ari kuzvarwa naBhathsheba uyu haararame. Chokwadi mwana ndokubva azvarwa, akazvarwa aine yelo. Kana zvichitaura kutaura kwamazuva ano, haasi kufema zvakanaka. Mwana haasi kunyatsoratidza kuti mutano. Zvikanzi ngatimise paoxygen, ndobva mwana waDhavhidhi aiswa maoxygen. Semwana wapresident akanga ari muri best hospital. Dhavhidhi ndobva apinda mumba, ndobva aita 7 days. Akati handisi kudya, handisi kunwa, handisi kugeza, ndokumbira Mwari mwana wangu apore. Vanhu ndobva vauya mumba mami namambo vakafuga magumbu vachinyengeterera mwana anga achirwara. Ndobva Dhavhidhi afunga zvikanzi manyariro akaita vakomana ava mwana anenge afa. Zvikanzi Dhavhidhi mwana mupenyu here haana kufa here? Zvikanzi nevakomana tine urombo excellency mwana ashaya. Dhavhidhi ndobva asimuka, ndobva aita unogeza, ndobva apfeka hembe, ndobva ati ndipe zvekudya, ndobva apinda mutemberi, ndobva anamata. Vanhu vakati mambo raidhero mwana achirwara anga asingadyi, mwana afa dzaakutsenga teabod. Zvikanzi Dhavhidhi, saka ndinogona kumumutsa mwana wacho. Achamuka here mwana uyu? Zvikanzi haamuke. Zvikanzi saka ndipe chikafu ndidye. But mwana akarwara asati afa, mwana akaita sei? Nathani akangosiya ati mwana anofa, haana kutaura kuti anofa sei. Nathani anoti mwana acharwara ubva azofa. Nathani akati mwana anofa. Unozoiverenga? Ubvunzo ndokuti akarwarisa mwana ndiani? Ndikura mubvunzo iwoyo, akarwarisa mwana wamambo ndiani? President vakatopfugama vakatsanya akafa. Sekutaura kwemunhu wani zvake? Munhu waMwari haana kuti mwana acharwara patikana ukanamata anopora. Munhu waMwari akati mwana anofa ende akafa. Kureva kuti akatuma denda rakauraya mwana ndiani? NdiMwari. Ende pachapter 24 ya2 Samuel unononzwa kuti Dhavhidhi akaverenga vanhu, ndobva Mwari agumbuka, ndobva atuma muprofita Gadhi. Zvikanzi namuprofita Gadhi, waverengerei vanhu Mwari haasi kufara nemaverengero weta vanhu. Zvikanzi saka ndoita sei? Zvikanzi zvanzi naMwari pane 3 choices. Choice number 1, kuchaita nzara ye7 years nyika yese. Choice number 2, vavengi vako vachakutandanisa for 3 months. Choice number 3, ini ndokurova. Zvikanzi zvanzi naMwari, pindura. Ndoda kudzokera nemhinduro kuna Mwari. Zvikanzi naDhavhidhi, enda unoti kuna Mwari ngaandirove zvake, ndingatochuza kupinda mumaoko maMwari, kunyange akandirova sei achandinzwira ngoni. Kati ndobva adzokera, zvikanzi mudhara ati mundirovei mega. Dhavhidhi akati nzara ikauya ichayotambudza nevanhu vasina kuita musikanzwa. Ini ndaita musikanzwa ndaverenga vanhu. Kutiza vavengi havana tsitsi varaona kundibata. Asi Mwari akandidhinda, kunyange akandidhinda sei achaita tsitsi. Enda unomutaurira ngaandiroveka. Vadzagara muState House. Adzimai ndiri kurohwa manje manje. Ndakaverenga vanhu. Chinzwa kurohwa kwacho.
mangwana acho mutumwa akaonekwa akamira mudenga ndokubva asimudza ruoko mutumwa zo ndobva vanhu vatanga kurwara nedenda risikazivikanwa. 70,000 varume vanoenda kuhondo vakafa in one day. Ari pano president murume wangu afa arwara, ari pano president murume wangu arwara, ari pano president murume wangu afa. Kwakuverenga vanhu vafa in one day kwakuona is 70,000. Ndobva muprofita ati kuna Dhavhidhi, mhanya zvanzi naMwari, enda kuna Arauna unobayira chibayiro chekukumbira regerero. Ndokuregerera ndopanonzi mutumwa akati achida kusimudza ruoko kechipiri kuti adhinde futi. Mwari ndobva akazoti zvakwana, iwone usinawo dzidziro zvinoita izvo zvakwana. Ndobva akatozoneta atari yake kuna Arauna. Ndobva Mwari ati ndakuregerera. Vatukazvitarisisa unoona kuti 3 maoptions akapiwa David ese aisarova Dhavhidhi, airova vanhu vaDhavhidhi vakafa nedende rakaunzwa naMwari. Havasi vana vaDhavhidhi, vanhu vaIsraeri. 70,000 coffins in one day. Havana kupfurwa nepfuti, vakafa nechirwere chakatumwa naMwari nengirozi. Tiri panhau yedenda. Iwo uchiti Satani ndiye anouraya vanhu. Verenga magwaro ako. Jesu achimuka paRevelation 1:18 anotarira ndakanga ndakafa ndamuka ndine kii dzerufu neHadesi. Kureva kuti kana mazoona anenge afa onai inini. Kuti ndine kii dzerufu kuti ikwe. Munhu akati ndine kii dzemoto ari kuti kudii? Ati mukazoona munhu aamumota ndingamuvhurira. Kwanoti ndine kii dzerufu anenge achirevei? Asi vanhu havasi kunorova gata here kubvunza uraya tete. Jesu akataura kudhara kuti ndine kii dzacho vari kuramba. Tsikamutanda anorambidzwawo kubata Jesu mumakata ake, anobva aona sekuru Nikorasi, sekuru Pombono, ndovapedza dzinza rese. Kuti tsikamutanda ati ndiMwari, hazvitaure zvisina Mwari, haazvioni. Akatarisa so, haaone Mwari tsikamutanda, anoona hama yako. Asi Jesu akataura kudhara amuka, zvikanzi iye zvino izvi makii erufu ndinda anawo. Kangonzwa zvichinzi kuna aenda ona inini. Saka ndopandakaona inini kuti ndaibvunza mubvunzo wekuti pamariro tofanira kuita sei. Pozi tikasvika kumba kwemunhu achinzi ane mwana munyowani, kwakazvarwa mwana nezuro mukomana mwana, toenda tese takabata chipo makorokoto, chipo chabva kuna Mwari. Kana munhu afa toenda tichichema. Taifanira kunyatsoita sei pamariro tikanyatsonzwisisa vhangeri. Mumwe akafa, ichokwadi here kuti Mwari ndiye ane kii dzerufu? Jesu. Revelation chapter 1 verse 18 tangai pa16. Muruoko rwake rworudyi wakanga akabata nyeredzi nomwe. Nomuromo make makabuda munondo unopinza, unocheka kwose. Chiso chake chaiva sezuva rinopenya sesimba raro. Ndakati ndichimuona. Wakati uchimuona Johani? Ndikawira pasi patsoka dzake. Ndobva ndawira pasi patsoka dzake sendinenge ndafa. Kunge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu. Ndokubva aisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pako. Akati, akataura newe, usatya Johani, ndini wokutanga newokupedzisira. Ndini wokutanga newokupedzisira. Naiye mupenyu. Ndini iye mupenyu. Ndakanga ndafa. Tarira ndiri mupenyu nokusingaperi. Ndava mupenyu nekusingaperi peri. Ndine kii dzorufu neHadesi. Isu patakanzwa achinzi amuka, takati yes totenda Mwari nekuti taakuponeswa, hatakuzoti anga anotora kii futi. Ende type yekii dzaakanotora. Bvunza ari pasaidi pako kuti unozviziva here kuti Ishe ane kii. Ati makaudzwa nezvemahwindi ekudenga, nhasi tori nezvekii dzerufu.
kwakutovhurira munhu so munhu kwakupinda munhu achivhurirwa so achipinda murufu achivhurirwa so achipinda murufu. So Satani akanzwa vanhu vachiti ndiye auraya vanhu, Satani ati kuinga bhaibheri ravo rakavaudza wani chakamire tikii ndakatorerwa vanhu vakandivengirei ava kudaro so nezvandisina kuita vari kungoti ndini. Unomboti dai Satani aive nadzo uri mpenyu iwewe umbera Jesu maoko unoti dai Satani aive ainadzo kii dzerufu dai uri mpenyu iwe. Iye achinzi mbavha akauya kuzouraya nokuparadza, indi akauya kuti vave neupenyu uye upenyu husingaperi. But parufuka baba pane nyaya mbiri musangakari. Ukanzwa achiti rufu haasi kutaura rekunotora bhodhi kumochari chete. Rufu chairwo kuna Mwari ndorwuya rwakataurirwa Adhamu ruchinzi muti uyu wokuziva zvakanaka nezvakaipa hausi muti wokuziva, inotongori trading airs. Ukaudya muti uyu hauzive unofa. Kureva kuti muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa waive muti werufu waitrada as the tree of knowledge. Izvo the tree of knowledge ndo yaakutaurwa na11:2 ne3 ne4 dzavakorinde vechipiri. Ndinotya kuti nyoka sezvayakanyengera Eva imi munganyengerwewo ne the simplicity iri muna Kristu Jesu. Kureva kuti Satani ndiye akaparidza vhangeri yakauraya Eva naAdhamu mugadheni. Muchero uri kunzi wakauraya Adhamu naEva ivhangeri. Saka pari kunzi ndandakafa ndava nekii dzerufu, Jesu ari kuti uku ndiye ane vhangeri yeupenyu. Anoti ndini nzira, ndini upenyu, ndini zvokwadi. Kuti upinde muzvokwadi upinde muupenyu anokuvhurira wopinda. Ane rimwe dhoo futi raimbovhurwa naSatani raakatora kii yaro. Dhoo iroro harisiri kutora bhodhi kumochari, ndere vhangeri yenhema. Kuti munhu atende nhema idhoo rerufu iro reratovhurwa futi naJesu ndiye anorivhura. Kuti utende nhema so unenge wapinda mudhoo rerufu. Saka Revelation 20 unonzwa yakuti vakanga vakafa vakabuda, rufu rukaburitsa vakanga vakafa vari marwuri, rufu rukaburitswa rukaburitsa vakanga vakafa vakauya vakamira pamberi pake. Rufu neHadesi zvikakandirwa munzwa romoto. Vanhu vakanetswa kuti ko rufu runonzwa kukandirwa munzwa romoto, rufu chiiko imi? Rwamboparidzwa naPauro pa15 dzavakorinde kutanga. Zvikadzi nezuva iroro pfumo iyo ichazadziswa inoti iwe rufu rumborera rwako rwuripi? Chiri kunzi rufu ipapo hakusi kubuda kwemweya munyama, chiri kunzi rufu ivhangeri yakatsauka ndiyo yakuiswa mudziva romoto. Zvekuti ari kukuparidzira nhema, ari kukupinza murufu, but kuti iwe uitende nhema yacho, kii dzacho mani dzina Jesu. Kana usimo mubhuku reupenyu unonzwa kuchinzi vakaramba zvokwadi kuti vaponeswe, saka Mwari akavatumira mweya unonyengera kuti vatende nhema, kuti vese vakaramba zvokwadi vagotonga. Ichokwadi here? Ichokwadi ichocho. 2 dzevaTesaronika chapter 2 pa10. 2 Thessalonians 2:10. 2:10 Thessalonica 10:2 Thessalonica 2 Thessalonians 2 verse 10. Yes. Nokunyengera kwose kwokusarurama kuna vanorasika nokuti havana kugambishira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari aona kuchiva kwenyama yavo unovatumira simba rokukanganisa, akavatumira strong delusion kuti vatende nhema. Akatumira simba rokukanganisa kuti vanhu vatende nhema ndiani? Saka vanhu vari kuenda kwamagaya vakaendeswa ikoko nani? Kwandito zvatokutaura pano. Bereka verse 10. Nokunyengera kwose kwokusarurama kuna vanorasika nokuti havana kugambishira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe.
Saka Mwari unovatumira simba rokukanganisa kuti vatende nhema. Kuti vatende nhema. Ukaona watenda nhema, pane power rawatumirwa. Handiti zvezvizvi une dhora remuteuro muchikwama rakanamatirwa rakayereswa namadzibaba. Ipawa iroro raMwari riri kushanda muupenyu hwako kuti utende nhema. Unobhilivha kuti pane dhora rinodeedza imwe mari. Izvo ndo chikwambo chawaimbobhlema sekuru vako kuti vanacho. Chinonzi chikwambo chinongori chinhu chinodeedza mari. Dhora winaro muchikwama, chikwambo chawakatora kuna madzibaba. Yes. Kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Saka chinangwa chaMwari chikuzokupisa. Since aona kuti iwe zvokwadi hauide, akaona kuti kana akatanga chechi Mwari hauijoine, nekuti haumo mubhuku reupenyu. Saka zvaakaita akatora key yedhoo rerufu. Akati since ndiri ndine futi key yedhoo reupenyu, ndichatanga ndabvura dhoo reupenyu ndoisa vari mubhuku reupenyu. Vaya vasimo mubhuku reupenyu havangasare vasina kwekupinda. Taakutanga machechi evasimo mubhuku reupenyu. Machechi ekuti gore rinotanga rikapera usina chajesu chawanzwa, kuchingotaurwa zvemunhu waMwari chete, profeti profeti profeti. Wakavhurirwa dhoo najesu rerufu. Ndiani kiya? Aika iwo unofunga kuti pakazvarwa Kaini naAbheri Mwari anga ane chinangwa chake? Ko pakazvarwa Esau naJakobho? Ano Jakobho ndakamuda, Esau ndakamera. Hauzvisive here iwo kuti Rebheka anga asingazvari? Haana kunamatirwa Rebheka naIsaka kuti atakure mimba? Paitwa prayer, Mwari ndipei mwana, pakauya matwins, wani nduku, wani munhu kwayo. Wana anodiwa naMwari, wana akavengwa naMwari. Vese vabva kupi? Kuna Mwari. Miracle baby akavengwa naMwari. Unozviona se Esau wanga ari miracle baby, mbozi akanga anamatirwa kuti azvarwa. Mwari aona miracle baby akati ndakamaka, ndakakupa zvangu but handiri kumuona mwana yedu. Imi munobvumirana nendimi kuti pamwe pacho wakanamata uchiti ndine vana vasikana vatatu, Mwari ndipei mukomana, ndobva waita mwana mukomana. Iye zvino uri kuchema, dai ndakangoguma nevatatu ivava vasikana. Hapana zvandakazvara mhosva. Ukaona mwana wako so unoti uyu mupari wemhosva, akangouya kuzondiparira mhosva every week. Unongori padare nemwana wakakumbira kuna Mwari. Mwari akakupa sezvakangoita Satani. Mwari akasika Satani, nanhasi Satani ari kungoneti Satani chakati. Mwari achimuona. Kana Jobho akatomuti uri kubva kupi? Ndo pandakafunga kuti dai Mwari anga atsvaga Satani, musi wavakasangana pabhuku raJobho, ndo paangadai akangonzi mubatei fire. Satani obva upfa utasa zvaunoita kana uri kwamakatiwa zvazvo uchiumburuka. So Satani achiumburuka achitasa obva arezuka. So Mwari oti tachigona nyika yaaraiti. Satani akasangana naMwari, Mwari haana kumuti fire thunder, akatomuti enda unondiroverawo Jobho. Zvekuti ndakaita mubvunzo baba kuti matandanisiro atiri kuita Satani aya hatisi tanyanya here? Hazvina kugumira ipapo. Enda paMatthew chapter 4, Jesu auya ndobva akatungamirwa kurenje nemweya kunoedzwa naDiabhorosi. Satani pfacha pana Jesu. Jesu akatozvona kuti ndibla Lucifer. Jesu akadai akati fire. Ndarangu akabva kusiya, nhasi tokubata. Zvikatonzi naSatani, kana uine nzara chinja matombo uite chingwa. Jesu haana kuti fire, shut up.
akatotanga kutovhura mavhesi Jesu akati uri kuona Satani chiri kukunetsa ndechekuti hausi kuziva kuti munhu haararame neshoko bedzi asi neshoko rimwe nerimwe rinobva kuna Mwari. Zvakatombosangana Jesu naSatani tuma zvikanzi naSatani anyway uyakuno kushamwari ndobva zvaenda zvese Satani naJesu ukada kudhura picture yacho haibude draw sei ibotreya kuidraw Jesu naSatani pamusoro petemberi kwete pamusoro pebhawa pamusoro petemberi. So zvikanzi naSatani shawani kana uri mwana wako munhu waMwari chindonhedze. Zvikanzi wambovhura gwaro ndinaro. Zvikanzi naSatani nekuti kwakanyorwa kuchinzi achatuma vatumwa vake kuti vakugame haangatendere rutsoka rwako kuguma dombo. Jesu haana kuti hakuna vhesi yakadaro yairipo. imaPisarema 91 vhesi 11 ne12 Satani aiziva. Wazvinzwa? Psalm 91 verse 11 ne12 ndo yakakotwa naSatani. Ndopandakaita mubvunzo musi iwoyo ndakarara ndiine BP ndikati kana Jesu ari iye Bhaibheri racho mukutanga rakanga riri shoko riri kuna Mwari, shoko riri Mwari, shoko ndiJesu. Kuroti Jesu aitaura naSatani, shoko raitaura naSatani. Satani ndokubva awana the audacity, the gut, the temerity to quote scriptures and try to deceive Jesus, the word himself. Kana Satan akawana simba rekukota magwaro achikotera Jesu kuti atsause Jesu, akaita simba iroro, akaita chivindi ichocho, akati ndodogona kuvhiringa anda zvemagwaro stereki akwaakota. Iverengei Matthew chapter 4 verse 5. Zvino dhiabhorosi akamisa muguta dzvene, akamisa pachiru chetemberi, akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari uzviwisire pasi, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako, pamaoko avo vachakusimudza kuti urege kugumbuswa rutsoka rwako pasi. Saka atisati akuda kuona kuti Jesu akapindura sei, endai kumaPisarema 91 verse 11 and 12 tione kuti kuri kunzi zvakanyorwa zvichinzi naSatani uko anzi dhiabhorosi zvimboriko here. Nokuti iye ucharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete panzira dzako dzose, vachakusumudza pamaoko avo kuti urege kugumbusa rutsoka rwako pabwe. Saka takutsikanaka kuti Lucifer haana kukota apocrypha, haana kukota constitution yeZimbabwe, akakota Bible, akakotera Jesu. Aiwanaka ndopandiri kubvunza kuti iwewe manje angakutye iwewe kukukotera magwaro iwewe okunyepera akabata Bhaibheri, kana akauya neBhaibheri kuna Jesu akarinyora akati vhesi iyi ndeyako zvikandire udona, handiwe here waire wako, handiwo here waire unogamwa nengirozi. Zvirimo magwaro, unoda magwaro stereki, zvirimo zvidonhedze, unogamwa. Jesu angadai akati sinzi zvirimo magwaro ndakutongozviti obva adhaivha, akadai akazvambuka zvisina mukara akamboona. Ende ndopaigumira programu yekuponeswa kwako neni, nekuti aifanira kukunda dhiabhorosi in all trials dzaaizosangana nadzo, zvekuti musi wakauya Satani kauya haasi Jesu aida kudonhedzwa, ruponeso rwedu ndorwaida kudonhedzwa.
tofanira kutomutenda Jesu kuti akakunda. Saka Jesu akazvidonedza here. Verengai tidzi. Jesu akati kwaari, kwakanyorwawo usaidza Ishe Mwari wako. Jesu akati chidzokorodzai. Jesu akati kwaari, kwakanyorwawo usaidza Ishe Mwari wako. Ukaona paiswawo kureva kuti ndinotori neyanguwo. Vhesi hausiriwo wega unayo. Zvikanzi naSatani kwakanyorwa, zvikanzi naJesu kwakanyorwawo. Mubvunzo wangu ndowekuti ko vasina vhesi pasowe. Imagine kuti choona kuti ndakati dai uSatani waivhoterwa madzibaba vangadai vakatomboutaurawo. Because level yaSatani ndeyekutoti anotoverengawo Bhaibheri. Madzibaba havavereki. Ipapo unoona mumwe munhu achidzidzira accountant kubasa kwangu, asi unoona akapfeka chikabudura so nezigegauni, hanzi ndiri madzibaba. Ndopaunoona kuti ndaida kutaura nezuro ndakazoshawa nguva yekuzvitaura kuti kada kumeasure level yeintelligence dzemunhu usabvunze degree raainaro, bvunza chechi yaanopinda. Wazwa here mazwa? Kana kunoti munhu akangwara zvakadii, dzinodhonza zvakadii, usabvunza kuti makadzidza chikoro chekunyika kusvikira papa. Bvunza kuti unopinda ipi. Noboti kwenga ndine data windi panapa. Dautao. Surusuru. Remunhu. Bvunza benzi kuti munopinda ipi. Kuti kuti Salvation Army utoti all right, now I understand. No, muri okay. Nguva yese ndakundikana kunzwisisai, ndazonyatsonzwisisa kuti ini ndine problem. Ndandifunga kuti mune pfungwa dzinodhonza. Neufuza hwaminawo. Azviti. Ndakaona kuti nyika yakatadza kutesta integrity yemunhu. Masystems ese enyika haagone kutesta integrity yemunhu. Vanhu hamuri kuswera muchivati mahonorable muparliament. Enda pamaavenues pasera ndovari kupika nzenza dzavari kufanira kunge vachitobatsira muparliament. Toita sei tibvise hanzvadzi dzedu muroad. Nyika irege kunyadziswa nevana ava zvairi kuitwa. Iye anonotora pfambi muroad achinzi honorable minister, honorable MP. Ane nzenza. Akada kutokushainirai anomitisa futi nzenza yacho. Otoona hurera ane nhumbu. Topoona kuti munhu ane chivindi chakadai igava. Kumitisa nzenza zvakafanana nekupinda kuda kunobhagucha mudziva rine ngwena. Chwanzi da kugadzira diving board. Kuenda mudenga denga pa diving board. Shubu aubude. Nozomona after 5 years mashoks aputika. Matairo dienza apera. Crankshaft yapenda. Chassis yapenda. Windscreen ratsemuka. Kufamba kwacho iri kuburitsa hutsi zvisikaite.
indava haachataura chokwadi tidakarasika nzwa kuti ikonomi yedu ikonomi ndo yakakukeshera hure which is another problem yehumanity because people do not own up to their weaknesses. They always find somebody else to blame. Yes. Ezvo usikuenda kubasa ukublema economy hauna medzi ukublema maboko wakafa 1999 ndivo vari kublema kuti sei usina medzi asi izvezvi wakagadzirisa mukana hure $50 kugadzirisa musoro kurejisa unyora medzi $12 15 asi uri kublema maboko wakafa ndakashayirwa school fees ndalabazani pakuti hausi kudare tisuvave kushayirwa school fees saka ndisina medzi vana 1 5 medzi hauna ukublema mudhara wavo saunogona wamboenda kana pambare high school apo ukangorejista ungodzidziswaona tuta unonyora ukubhema baba vakafa 5 years ago 20 years ago right toda kuti tidzokere kunyaya yedu ngatizive chinhu ichi vadikani kuti satani anovhura magwaro zvokuti munhu akavhura bhaibheri haisi saini kuti akatumwa naMwari. Yes. Anogona kurivhura mavhuriro arakaitwa naSatani. Yes. Jesu akatozoti ndakukudayira ndopa akati kwakanyorwawo kuchinzi usaedza Ishe Mwari wako. Dai Jesu asina kudaro dai akatonyura akadona paassignment yanga akatumwa kureva kuti hasi wese anovhura bhaibheri akatumwa naMwari. Satani chaiye akarivhura zviri wrong zvikanyorwa mumagwaro. Chiratidzo chekuuya kwaJesu ndechipi? Hande kuMateo 24 verse 7. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Rudzi ruchamukira rudzi. No, ushe uchamukira ushe. Ushe uchamukira ushe. Nzara dzichavapo. Nzara dzichavapo. Hosha. Hosha dzichavapo. Dengenyeka kwenyika nyika dzichadengenyeka kuzvimbo zhinji. Asi zvinhu izvozvo zvichava kutanga kwenhamo. Kutanga kwenhamo. Zvino vachakuisai kumadambudziko. Vachakuurayai. Muchavengwa namarudzi ose nekuda kwezita rangu. Ndada kuti tijambe ingoenda inayo. Vazhinji vachagumburwa. Vachiisana kuvatongi nokuvengana. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsausa vazhinji. Zvese zviri kutaurwa izvi zvirida kupindura mubvunzo wokuti nyika inoguma rini, munodzoka rini, temberi inoondomorwa rini. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka. Vamuka kudaro hasi kuuya kunotori kutanga kwenhamo. Saka vaprofita vakamuka venhema vazhinji kwete vashoma. Vaprofita vangani? Vazhinji venhema. Saka indakatendawo Mwari kuti akandipawo nyasha dzisina vazhinji. Ndakanzwisisa kuti vaprofita vakanzi venhema ndo vazhinji. Saka nyika yanga isingazvizive. Ndopa ndakaita pfungwa yekuti Mwari ndibatsirei ndigovaziva. Ndobva ndaratidzwa kuti unovaziva nedoctrine. Ndokuti ndirikangotsauka vaprofita venhema. Zvekuti iwewe kana usingazivi vaprofita venhema mazita avo, ndiwo kutanga wacho. Yes. Unofanira kuti kuve nebepa rako rine list revaprofita venhema. Nekuti Jesu akati vaprofita venhema vazhinji vachavapo. Ukarishaya ndotanga kuisa iwewe ipapo. Unonzani? Gilbert. Vaprofita venhema number 1 Gilbert. Makandiwa number 2 Guti number 3 Magaya number 4 TB Joshua number 5 Pastor Chris number 6 Madziri Aspa number 9 Paul Mwaja number 10 John Wesley number 11 Branham number 12
Mai White 13, Mai Chaza 14, Mutendi 15, William na Catherine Booth 16. Sanyangore ngati momire tukise msasi akaende pa top 20. Angaite Prophet Fred banyanya tokesa ku 32. Mugodi number 17, Marange number 18, Wimbo number 19, Mananga anyanya kudzungera tokisa ku 50, Danga anyanya kudzungera tokisa ku 60. To Tom Dijel 21, Tuto Bismarck 22, Utambo Gashe 23, Manjoro 24, Uyano Nzanui Java auyanya udzungero tomisa kuma 70. Techinyora vazhinji vaprofita venyu Charles Russell 30, Joseph Smith 31, Paringa anyanya udzungero tomisa kuma 900. Matema iwi anyanya Matema tomutsvagira kuma 1000 and something. Because ikongopinda palist be tetatomita ona kumuti ndewenhema, even kuteta wenhema kwacho futi anoona kutadza kuqualify. Matema unomisa pa Matema anofana kupinda mulist rana kapfupi nana chimutashu ana Landers, ana Trevor Noah, ana Comic Pastor, ana anonzani mukadzi yoyo webus stop yoyo Gonyeti. Ndo panopinda Matema ipa. Kana atadza kukwana totaura nadzikamutana omita makumbi. Because if in futi anga aplayer udzikamutana anokushaya futi anodzichitakura bhegi. Udzikamutana hazoda munhu anopfeka zvinopenya kudaro anoti shava harizosvika. Unofa kuti mudzimu ungasvike munhu akapfeka zvinopenya kudaro. But ndoda kuti uone kuti muchiseka kudaro vamwe mazimba miromo yavamumuno akadhiniwa zvekuti nyadzisa pastor vangu vadzoka voita vako dai vanga ari pastor waJesu. Ndopataiti makanzwirwa nyasha wako zvako wawakachuza kulivhi wotazo ane basa rei. Enda kuanhu kuone wakapfeka uniform yavo usiko kuti kutsvaga basa ndatotenga uniform kudhara uone kuti vanokupinza here. Unobva ikoko watokwizwa. Saka uniform wakaona kuti ndakatenga jira rangu kuZambia ndakasonesa ndina Taylor wangu na Taylor watofuta anorohwa chidzoka kamusonyera choti akanga achitada kutsvaga basa saka aiti pamwe zvingakunetsa kuzomupa uniform saka akafanira kusonesa ega. Kana uchitsvaga basa rechisoja unoenda wakapfeka dzekumba unozobva ikoko wakapfeka dzebasa hausonese wega. Ende kana uchinge wakutrain wachisoja haubhadhare school fees hurumende ndio inokubhadharira. Enda kuTomlinson Depot ubvunze mapurisa ari patraining tiri kubhadhara here uchibhadhara chi achida kusevha hurumende saka tinotozobhadharwa. Actually vanotobhadharwa vari patraining. Vaitopedza training vanovatonzitambirai. Zvine iwewo unoda kuita musoja waKristu but uri kubhadhara. Uri kuuya kuna Jesu wakabata certificate rakasainiwa namurefu Titus murefu
recommended by Titus Mrefu. Azviti? Kana uchidanwa naJesu ndiye anokutraina at his expense, ndiye futi anokupa equipment yekuparidza nayo. Haungaende kuChina unotenga AK-47 woya nayo iri musecho woti recruitment office Air Force kutsvaka basa ndakujoina Air Force. Nemuone zvandakaita ndakabva kuChina last week, ndakatotenga pfuti yacho. Kana mukati haite ndonodzosera ndopuwa imwe ikoko dziriko hobho baba musambonetseka, unotobva ikoko ukaiswa mahandcuffs zvinzi terrorism. Wakatenga pfuti yei? Ndatoda kutoenda kudhifenda nyika. Zvinzi nyika ine simba rekutenga pfuti yega. Saka dzehurumende dzakanakira kuti dzinosainirwa, hadzikobuda buda. Kana dziri hurumende chaidzo chaidzo dzinoziva zvadzinoita, hadzikobuda buda pfuti dzacho. Saka uchiona mushumiri haangoparidza paafunga, haangoparidza kwaafunga, anounzwa kukunoparidzira, anopuhwa futi mari dzekuparidza yacho. Haapuwe vhangeri nemunhu, haarongerwe thimu yekuti gore rino tichaparidza zvakati sezvinoitwa kuMethodist, kuti vanopuhwa plan nerombe zvaro riri kuUK. Gore rino tichaparidza pamusoro pefaith. Kuti kudii kwayo zvanzi munongotsvagawo mavhesi acho efaith. Peter Muso akaparidza mweya muchena aburuka, pasina time yekuplana sermon. Zvinonzi vanhu vakangoya vanzwa ndimi. Vakati kochii chiri kuitika makadhakwa, Peter ndobva atosimuka akati varume havana kudhakwa, ndobva raputika vhangeri. Kanja ndekwa kuine thimu kuchechi. Aigadzwa dara achingopedza. Zvajoro zvavakuwa kuvhura zviri pathimu here. Wavhirikidza thimu yegore. Bosi Peter akavhurisa Joero ka. Pasina time yekuplana vhangeri. Akanga ada kudhifenda vanga vaakudzi vakadhakwa. Ndobva rakatangira vhangeri racho. Kanja ndepapa ine thimu. Ainzi baba da kuise paspecial. Bishop vakati. Thimu yegore rino ibhuku rakati. Iwo wavhurisa Joero. Pamavhesi atiri kuvhurisa gore rino, Joero hapana. Parishoko rinoti pakatendoka 3000. Kuroti vhangeri rakaparidzwa naPeter harina kubva kuthimu yegore, harina kubva kuplani yegore, rakabva kuna Mwari kuti agoponesa vakanga vari ipapo. Saka ndomaparidziro atichaita. Kana wakabva kuna Mwari uchapuwa vhangeri naMwari. Kana uri muhwisiri uri kutodzwa kuti ndabayiwa ipapo, ndapinda mutsoka dzako chete. Ndado zvamunoitwa kuMethodist, munoudzwa zvokuparidza. Tipei mavhesi. Jesu anodzoka rini? Vaprofita vazhinji venhema Papa kutorova. vachamuka, Vaprofita vazhinji venhema vachamuka. vachitsausa vazhinji. Mumwe akatibvunza Pastor Maranga zvikanzi imi mukuti mwazha makandiwa magaya ndevenhema. Muri kureva here kuti imi mega ndimi mushumiri wechokwadi? Saka mubvunzo wake iwoyo aifunga kuti ada kuita emotional blackmail. Ndogara pasi ndobva ndati handingaitendera. Ndingaingotsvaga mumwe. Ndobva ndamuti aiwa ndisi ndega. Ndina Pastor Marange naPastor Baloyi. Vhangeri mafolo. Takati wandei. Ndandivaziva ndikati ndovaziva ndoparidza tese kuchecho. Kwaya kujarai munovaona. Akabva angoti handakweni. Handiti atiri mazuva angashayikwa petrol mazuva esa. Vanhu vaibvunzana kuti petrol iri wasvika paRidan? Hapana. Waenda paGlow Petroleum? Hapana. PaTrek? Hapana. Wozozwa mumwe achiti kune chimwe chinonzi Savanhu service station chiri kuairport. Ipapo zvaoneka wakuita manje wakutoenda ikoko. Mune kuwasvika mune petrol? Hapana. Mune petrol? Hapana. Mune petrol? Hapana. Mune petrol? Hapana. Wobva wazosvika apa mune petrol zvodziripo. Unoti muri kunyepa, vanhu vese havana mungaiwana.
ndakunyemba mukaite Petro mega kuti zviite sei ndakudzokera unodaro here unoti zvokuti vamwe vese havana handinei nazvo kana miri nayo inoise zvenyu irai ndozvakaita vhangeri kana vamwe vese vakarizhaya isu tinaro rechokwadi saka todira mani kuti munayo here hazvingotaurwa chete inozonzi inoise zvenyu irai saka mukati mukazha nevhangeri tinongokudirira iya mukazha maono akuna Petro yakadai ayo haisi Petro bai kuzvenenge mvura yakaiswa sefi tamwazvo zvidarei nokupurera motikari yavo hauna Petro ndora kuti hapana Petro otopfuura paservice station akaita zvakanaka aitaura kuti hadina even pampu iripo pakatonyorwa kuti 00 so magetsi ariko Petro hamuna service station yakavhurwa security iripo kakioski kakavhurwa unotopfuura paservice station so ukapinda mukioski watobuda wakabata mabhanzi but paservice station hapana kuvhurirwa mabhanzi ndeungoti watenga Petro yako unozotenga zvako bhanzi kuti ubve zvako uchiita sei zvako uchitsenga ukona pane nyaya ndo zvakaita mamwe machechi vhangeri hapana pati kune mabhanzi pane chii zvako mabhanzi chakwa haleluya alright handeine vhangeri rudo rwevazhinji ruchatonhora rudo rwevazhinji ruchatonhora nokuti kusarurama kuchawanda asi unotsungirira kusvikira pakuguma uchaponeswa chiri kutodiwa zvinhu zvese izvi zvichinetsa kusarurama kwawanda chiri kudiwa kuita sei kusvikira rini kuguma saka tiri kurarama munyika yekuti zvakashata ndo zvawanda kusarurama kwawanda ende kusarurama kwawanda zvaakuita sekunge zvinotori nani kuti ujoine kusarurama because ukajoina kururama you become unpopular. Yes. But isusu we are not going to be seeking popularity. We shall seek a straightforward gospel. Now ilida nezuro ndakataurira vanhu ndakaita decision yekuti nguva yandaparidza yawanda ndichingotaura kuti magaya akarasika, guta akarasika, makandiwa akarasika, mwazha akarasika. Ndiri kuvapa open invitation varume ava, ndiri kuvakoka kwete pano pagomba pavanogona kuti pamwe nenguva ndiudedzera vanhu vanokutenda, kwete kuchechi kwedu and also kwete kuchechi kwavo. Tinoda kuti tiwane nzvimbo iri neutral yokuti tigare pasi vagodefenda madhokutrine avo. Kana kuti asingagone zvake achigona kutuma mabhishopu ake, maovhasiya ake, mapasita ake, kana madzire namurefu vasingagone kuuya ngavatume mapasita avo, kana vekwaEllen White vasingagone kutuma vatungamiriri vavo ngavatume mapasita avo. Vanofunga kuti ava vanoziva toita dare iri ndouya ndiri 1 ivo vane vachibatsirana nekuvhurirana magwaro. Ndinongoya neanondiverengera bhaibheri, tonzwa makandiwa achizvidhifenda kuti vhangeri yangu yakanaka, chiwenga kuti ndakarasika iwe ndiwo wakatorasika, tovhurirana magwaro. Invitation iyoyi ndiri kuipa, ndiri kutarisira kuti vachandidayira kuti ndandichida kuti auye iye Mbunde semunhu ane makore akati wandei anofanira kunge akuzivawo magwaro zvakati nyanyei. Ozakaudza pasita vake achazoenda achiti kapasita kacho kakadzoka kokurirwa pamagwaro. Tiri kuda muridzi wedhokutrine agouya nawo. Tinenge tichizviitirei? Tinoda kuziva kuti Mwari wechokwadi ndeupi. Kwenga Elijah 1 akasangana nevaprofita 400
vabvari pagomo rekameri. Asi Elijah anga ari 1. Saka ndichamira ndiri 1 ndichikuratidzai kurasika kwamakandiwa aripo. Ndomupa mukana wokuvhura ega magwaro acho. Tobvunzana tichidayirana kubva musi iwoyo kana zvaonekwawo pachena ngaachitendeukawo kana aramba iwewo unomutenda wochitendeukawo. Pauro ane vanhu vakanga vaakuti akarasika nekuti aiti murayiro wakapera achiparidza Jesu kuvahedheni. Vana Pita vhangeri yaivanetsa kutaura chokwadi. Vana Pita murayiro waivanetsa kuti vodhila nawo sei. Anga akapiwa a solid understanding akanga ari Pauro. Ndobva kwabva vanhu vakanga vabva kupi kunana Pita ndokuenda kuna Pauro. Vakatanga kuti kuna Pauro kana vahedheni vasina kudzingiswa havangaponeswe. Hatingaiverenge chapter 15 yamabasa. Pauro akatozoita dare akaita rwendo rwekubva kuvahedheni akauya kuJerusarema naBhanabhasi. Regai iverengwe vhesi yacho, ngatiiverengei. Dare iroro rinotonzi the Jerusalem Council rakasangana vaapostora vekuvahedheni nevaapostora vekuvajudha vachida kuti ngatireconcile vhangeri tiri munyika imwe chete chinoti takatumwa naMwari umwe chete. Vhangeri yedu haifanire kuita sei? Kusiyana. Amen. Saka zvandiri kutaura zviri biblical. Preachers must converge and clarify a doctrinal position, a proper one. And tikatowana mukana wokubhuka ZTV zvinobva zvangonaka kuti Zimbabwe inobva yazvionera yega kuti akarasika ndiani. Mungachatomtsvagira cheya ine staff yakawanda semunhu akura. Sekuru mwachagara yapo ndiri makati imimi munopinza vanhu denga. Buritsai mavhesi enyu anokupinzisai vanhu denga. Ini ndichaburitsa anoratidza kuti muri kunyepa. Patida kutanga ndambokupai mukana imboburitsai dhokutrini renyu. Iwe makandiwa unoti wakatuma kuzobvisa urombo hweZimbabwe. Buritsa mavhesi ako ndizokuratidza kuti uri kunyepa. Buritsa. Zimbabwe torai bepa munyore pasi mavhesi emurume. Ndichazoburitsa angu manje manje. Ndikuratidze kuti mavhesi akapuwa murume uyu akapuwa naSatani. Mavhesi ako makandiwewe ndeaSatani iwe. Anotaura kuti wakatumwa kupa vanhu mari. Iwe RPZ iripo, Cabs iripo. Iwewe ndora kupa vanhu mari. Buritsa chii zvako? Ndiri kuzviita because ndaatakwa katatu nevanhu vamakandiwa. Kwamutare takatozobatirwa nemapurisa. Kubhindura takazobatirwa nemapurisa. Kumarondera muna March patakaparidza kumarondera. Mapurisa ameno kuti anga abhadharwa here akadeedzwa akanonoka kuuya akatosvika tarohwa kudhara. Takarohwa nevanhu vamakandiwa. Izvezvi ndakadirwa foni nevanhu vamakandiwa. Paswa vamakandiwa anga akamira ndichiparidza akabuda akanouya nemamafia nemarori matatu. Vakauya vakadzima malaiti vakatirova. Right. Ndikaisirwa poison mumvura. Magaya akauya tichiparidzira nemakombi 7 nemabhazi 2 akazara vanhu 2040 zvakaitika pana bere. Saka indiri kuti pachinzvimbo chekupisa motikari yangu uchida kuzvidhifenda wadi kuuya nemagwaro. Pachinzvimbo chekuhaya mahooligans kuzondirova wadi kuburitsa chi magwaro. Inini handina kumboenda kunoturova makandiwa. Ndiri kubata Bhaibheri ndokuburitsira kurasika kwaakaita. Ko adiwo kushandisa Bhaibheri oratidzawo kurasika kwandakaita kana kuti oburitsa kururama kwaakaita pamharidzo dzake. It is an unfortunate development kuti a preacher hires hooligans to fight another preacher on account of a doctrinal malpractice. It is unfortunate. As unfortunate as it is, it also speaks volumes about who sent that preacher. Ndaimira panapa, ndakamira panapa chida kuparidza.
vanashava vachinyepa pamusoro pangu, matema achinyepa pamusoro pangu, chingando achinyepa pamusoro pangu. Handina kumboti tina kurova shava. Ndaito rimwe zuva takati ngativhure magwaro, akazobva pano agumbuka zvemagwaro zvinomunetsa. Takatomboita discussion pano even nachingando, vanhu vanga varipo vanozviziva. We try kuti chatiri kutsvaga ndechekuti munhu weZimbabwe, mwana weZimbabwe nevese vanotiteerera ngavazive chokwadi. Vanhu vepekazini vanorivhesa rori vachida kudhilivhara chingwa muspa. Vanhu vepekazini havapinde muspa voona chingwa chekwaGlobals vobvarura bvarura. Zvavanoita vanongoti vanochitenga vochitesta chekwaGlobals vonzwa kuti ichi chinenge chiri softer kudarika chedu. Vogara pasi nemanutritionists avo nemachef avo nemabhekers avo vogara pasi. Chedu chingwa chakatiomararei kupfuura cheGlobals, ngatichiitei soft, itoitai basa iroro kusvika zvanaka tinokundwa mumarket. Vonomeka sure chobuda chasoft, zvikada vanototanga kuisa chirori votanga kuparidza chingwa chedu chakanaka kudarika chimwe chese. Vanototi bakers in the best bread. Veproton avo vachiti muri kunyepa tinokukundai. VekwaProton vanogona kungobudawo vaiti Proton best bread, but havarovane. Zvokuti tinogona kutodhirivhara same day same time paShowpapers bar. Imwe yakanzi Bakers in, imwe yakanzi Proton. Vivon inogona kuzoya zvayo time, but inogona kudhirivharwawo futi imo. CheVivon chakanyanya. CheVivon chinongori chigoko chisina chinhu mukati. Vanotora tablespoon yeflour voifuridza chobva chanzi 50 cents. Majaina asi right, but majaina unotenga ukati ndislice vari kurambira kuti achislice bozi Vivon ikaslice kwaka chinobva chaita sei? Chochaita buri chakaombarara kunzoko. Saka ndiri kuti tadii taita zviri kuitwa nemabhekari, ngatiburitsei vhangeri yedu toipa kunyika imwe chete, but nyika ngaizive kuti imimi muri kuparidza zvinhu kwazvo here muchitetswa muchikompewa neimwe product iri pasaida. Musaibvise product iyoyo, but kana yakuti pachingwa chedu ndo chiri best, uyai muprove kuti vari kunyepa nekuburitsa chenyu chiri best. Pavari kuti Bakers in the best bread, vari kutoti Proton toidarika, kureva kuti icompetition. Saka vhangeri idzi dzinokompita, yaSatani neyaJesu hadzipindirani. Uyai mudefende vhangeri dzenyu. Kana uchida nhamba dzangu uchifunga kuti zvandataura izvi zvakarurama, i0784 639 177. Fona tiite musangano iwoyo. Asi ukaitika dzimwe chechi dzichavharwa ndokutaurirai ndakamira pano. Kana pastor vako varamba kuuya kumusangano iwoyo, ndicharova ndichidai kusvikira vabvuma, kana kuti kusvikira iwewe watendeuka, kana kuti kusvikira ada kuponeswa naMwari aponeswa. Musi watinogara pasi akabvuma kuti anga akarasika, tinobva tatomuti chitendeuka mana, tomutendeutsa, tomuti da kukuitisa confession to salvation. Itaishe Jesu, ndiri mwanakomana waMwari, ndiri mutadzi, makafira zvitadzo zvangu mukamutikwa naMwari kuvakafu. Tobva tati Pastor Maranga, ende munomubhabhatidza mukomana. Uchibva ipapo hakusisina UFI. Inenge ichaitei? Ko handiti mamuchiita zvenhema. Kwakutonovataurira kuti ini ndakarasika. Kativharei shiraini yedu tiende kuvhangeri rechokwadi. Ininiwo mukandipruvha kuti ndakarasika, hakusisina Jesus Revelation Ministry. Takuuya kwenyu
There are no withdraw, hakuna draw. Bora racho halina draw. Yes. Tinokuzvika kumapenda kusvikira pabuditswa kunzi awina ndiani. Yes. Saka handisi kudya, ndiri kukupai mukana iwoyo. Vanotenda kuna Charles Russell, maJehovah's Witness, munouyawo kuti tokuratidza kuti Jesu wamakati ndiingirozi maikoro mainyepa ine maidzodzo. Jesu haasi ngirozi. Jesu ndiye akatosika ngirozi. He is more than an angel. He is the creator of angels. Saka tinokuvhurirai futi magwaro maJehovah's Witness nenhema dzenyu idzodzo todziziva. Ndari pasati pako uchanovataurira here mukomana ari kuti handei kudare. Kana toita dare rakadaro musazondigirawo muparinga. Magaya anozotaura chekupedzisira takutopedza because haana doctrine. Tiri kuda vanhu vane doctrine. Vana muparinga nana matema ndovaya vanonzi kana pava kuti wadare ite munovhiya mbudzi. Tiri kuda vanhu vane doctrine kuti anoti ndinoparidza zvakati zvakati. Magaya haana doctrine. Zviri kunzika zvati kutaura. Muparinga haana doctrine. He is a religious flip flopper. One day akauya achiti ndopinda kuzayoja baba kuti munhu waMwari zvekuti munhu anoporeswa nemvura nemafuta nezvekunyepa. Rimwe zuva akati ndaakupinda kwaangel, mvura dziya dzinoshanda nyasha dzinosiyana. Ndosaka ndati is a religious flip flopper. Munhu waMwari haachinje position kunze kwekunge atoreurura kuti ndakatsiurwa naMwari. 2010 anga ari pano aichindiri muvhangeri handitange chechi. Mukona ndatanga chechi ndendarasika akaitanga kunoti akaita zvinhu zvaakambenga ati haaite. Akambotanga achinzi evangelist akazonzi reverend wemarevelations aakunzi apostle. Saka vanhu vakadaro havana doctrine. Ndikuda munhu ane doctrine. Samakandiwa anoti doctrine rangu ndere prosperity, kuti anoti doctrine rangu ndere matarenda, mwashi anoti doctrine rangu nderoti ndiri mutumwa mupedzisira. Ndovati iye ndichida ivavo vasina doctrine navo vane vakagara kuseri kwacho tozopedza navo takutokombera zvedu kuti magaya une chekutaura here mbuya une mavhesi auinawo here mutaure tokupa 2 minutes because hauna doctrine. Musandigire munhu asina doctrine. Ndiri kuda anaro. Kana masalvation ami haana doctrine. Izvezvi bvunza masalvation ami doctrine yenyu rinoti havarizi. Tiri kuda vane doctrine. Ndinodesire kuti musi wakadaro dai ukavapo kuwanikwe vanoroyonorowa. Asi kana makandiwa auya musazofungidzira kuti ndichamupfugamira sezvamunoita imi. Ayo kungogara pacheya tototanga zvemagwaro sati pfugame zvokumhanya sezvamunoita imi vamwe munenge mune arthritis. Berekai zvenyu imi magwaro. Zvino vamwe vakaburuka Judhea vakadzidzisa hama. Vhesi yandiri kuverengesa inoda kuti itsanangure mazwi ekuti pane musangano here wakamboitika wevashumiri vachida kutwasanudza vhangeri. Ndo saka tiri kuverenga vhesi. Musangano wandiri kudeedzera panapo wakamboitika here. Verengai magwaro. Zvino vamwe vakaburuka Judhea vakadzidzisa hama vachiti, kana musingadzingiswi netsika yaMozisi hamungaponeswi. Kana musingadzingiswe vakabva Judhea vakauya kuAntiochi kunga kuina Pauro. Ndobva vati itodzingisai vahedheni kuti muponeswe. Asi Pauro naBhanabhasi vakapesana kwazvo navo. Ndobva paita nharo sedzatinadzo hatisi kuwirirana nokuita nharo navo. Zvikanzi varume muri kunyepa imi vahedheni havafaniri kudzingiswa. VaJudha vakati vanofanira kudzingiswa. Pauro akati havafaniri kudzingiswa. Vakati vanofanira kudzingiswa. Pauro akati havafaniri kudzingiswa.
vakazotenderana kuti Pauro naBhanabhasi navamwe vavo vakwire Jerusarema kuvapostora navakuru pamusoro peshoko iri. Vakabvumirana Pauro naBhanabhasi nesu takuenda kunosangana naPita pamusoro peshoko iroro rekudzingiswa. Naizvo vakaperekedzwa nekereke vakagura neFenike neSamaria vakataura zvokutendeuka kwavahedheni vakafadza zvikuru hama dzose. Zvino vakati vasvika Jerusarema, vakatosvika Jerusarema wenda nenyaya iyoyo vakagamuchirwa nekereke. ndobva kereke yati welcome navaapostoli navakuru. vanaPita vakati Pauro wauya waita zvakanaka. Vakarondedzera zvose zvakaitwa naMwari navo. Pauro akatanga kuvaudza mabasa akanaka ekuponeswa kwavahedheni achishandiswa iye. Asi vamwe vedzidziso yavaFarisee vaitenda vakasimuka vakati vanofanira kudzingiswa nokurayirwa kuti varichengete murayiro waMozisi. Ipapo apostoli navakuru vakaungana kuti varangane pamusoro peshoko iri. Saka toda kurangana pamusoro peshoko raMwari. Yes. Chiwenga akarazika here zvaari kuti Magai haasi munhu waMwari, Guti haasi munhu waMwari? Kana Chiwenga akarazika kureva kuti Guti ndiye munhu waMwari, Chiwenga haasi munhu waMwari? Ngatichiranganai pamusoro peshoko iroro. Yes. Makadiwo haasi munhu waMwari, ndo zvekutaurwa naChiwenga. Makadiwo unoti kudii? Ngatigarei pasi tirangane pamusoro peshoko iri. Amen. Ukanga waramba uri kubvuma kuti hausi munhu waMwari. Yes. Yes. Zvino nharo huru dzakati dzavapo, Pakatoitika nharo kamuzivo. Petro akasimuka akati kwavari, Pita ndiye akatozosimuka. varume hama, munoziva kuti kubva mazuva akare Mwari wakanisanangura pakati penyu kuti vahedheni vanzwe shoko reevhangeri nomuromo wavo Kwanditi vatendi. ndakanoponesa here koniriyo pandakanga ndaratidzwa jira riya ranga rine mhuka dzakasviba naMwari. Zvino Mwari muzive mwoyo wakavapupurira akavapa mweya mutsvene sesu. Haana kutsaura pakati pedu navo zvaakanatsa mwoyo yavo nokutenda. Akanatsa mwoyo yavo nekutenda kwete nekudzingiswa. Naizvozvo zvino munoidzireiko Mwari muchiisa pamitsipa yavadzidzi joko rakanga risingagone kutakurwa namadzibaba edu kunyange nesu. Asi tinotenda kuti isu tichaponeswa nenyasha dzaIshe Jesu nemutoo mumwe navo. Mazvita. Saka nhau iyi yakatozopera. Pita haana kupesana nevhangeri yaPauro. Yes. Pita akapesana nevhangeri yevakanga vakwira vachibva Judhea. Amen. Akati imi muda kuremedza vahedhena nekuvatakudza joko remurayiro usina kugona kutakurwa nemadzibaba edu kunyange nesu. Yes. Saka musangano unogona kuitika vanhu vakonana pavhangeri. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Unofanira kuitika. Unofanira kuitika. Kune rimwe rombe riri kuUSA uko rinonzi James Goyo. Akandibvunza pamusoro pebaptism ndikamuti Bhaibheri rinoti baptism inofanira kuitwa kuti munhu aponeswe. Ndokubva ati ayo haana kudayira. Akati ini ndinofunga kuti hazvisiri izvo. Ndikati haisi nhau yezvaunofunga, ii nhau yekuti Magwara anoti kudii? Verenga vhesi, verenga vhesi, verenga vhesi. Ndobva ati zii. Haana kuzombotaura neni for 6 months nenyaya iyo. Ndakazomunaa kunyora paFacebook, Chiwenga akarasika, baptism haina basa, munhu anogona kuponeswa asina kubhabhatidzwa. Ndobva ndamusendera message kuti ndifonyere, zvikanzi ndiri busy. Kusvika ndazomunyorera email ndikati uri gwara, uri bedzi. Hauite mushumiri akadaro. Yes. Ekuti unotiza discussion yemagwara uchimhanyira kuFacebook. Munhu wacho unowo kutaura nezvake. Foni dzake unadzo. Wanga uchitaura naye almost for an hour every day. Unospenda 4 hours paFacebook uchiparidza nhau yaunonyatsoziva kuti hauna magwaro nayo. Munhu wacho wauri kutaura uri kumutsvega. Ko kana uchitenda chokwadi kuti baptism haina basa, katitaurei kana paredhiyo kana pafoni fona tivhura nemagwaro. Yes. Ko kuti ndiri busy kuti you are a fool and you are a coward. Yes. Vhangeri hariparidzwe necoward yakadaro. Kana uchiona kuti wanga wakarasika bvuma. Pita akanzi uri munyengeri naPauro. Haana kuti Pauro kutijairira, akangonyarara akati ndichokwadi ndanyarasika. Handaifanira kuti ndidye nevahedheni kana vaJudha vasvika ndopukuta muromo ndozviraura kubva pavanhu. Handaifanira kudaro. Akatsiurwa. Yes.
saka chinosaka titi ndinga akarasika ndokutotsiurwa kwacho ikoko. Yes. Kana uine mweya waMwari wataiparidza nezuro yokaki grace unobva watendeuka so wotoponeswa. Yes. Kwaiye Pauro akatendeuka anga asingaparidze here vhangeri akarasika. Jesu paakazviratidza kuna Pauro handiti ainge achitoita zvemurayiro achienda Dhamasiko nazvo. Yes. Asi Jesu akazomutsiura akati Pauro zvinokukunda kupfuura zvibayiso. Ndokubva aitwa mushumiri waJesu kwakutotanga kuparidza vhangeri yakanaka yaaibopikisa. Akati pepe pandaiparidza murayiro ndanga ndakarasika, Jesu akazozviratidza kwandiri ndaponeswa. Amen. Saka tiri kutotsvaga kuti nevanoparidza vatendeuke, vanzwa kuti vari kunzi vakarasika, vonzvera magwaro kuti pari kunzi takarasika ndezvechokwadi here. If you have got a question, let us sit down, clarify those questions. Tisi vashumiri vega vanoita question and answer muroad zvakaita pana. Yes. Ende unozvitsvaga izvozvo. Kwese kumachechi kwenyu kwamunoenda uko maakutosvika kana kubvunza mapasita enyu unobvunza I will curse you. Chinosaka urambidze vana kukubvunza kuziva kuti vhangeri yako yakatsauka. Yes. Kana iri chokwadi haurambe kubvunzwa. Zviri kunzvika. Pamwe makaiona 4 months ago tati nemim'anga takadedzwa nevamwe vanonzi anti-flow zvikanzi pane nyaya yada kuti mudisikaze paTV vatenda vatagara so tikati kana sizvo vhangeri chete totaura mati kudii zvikanzi hapana nyaya yekuti chimudzimu kudii kwachona ndikatoziva ita muchidedzera marumba akadai munodedzera munhu arwara nepfungwa nezvei ndozvizvo mukutiitisa izvo tamwe tatafunga kuti nda kuti tore ndau yevhangeri chaiyo kune tibvunze nyaya mukadzi uyu anotori nemapirisi aanofanira kunge achinwa izvezvi mamuunza paTV pana mashaya vanhu chaiva vekuunza kuTV isati vanhu vari iga kubuda paTV. Yes. Kuti pane imwe yatinobuda mairi isingaite iyo haidhimburirwe magetsi kudenga saka hativhunduke media stereo. Yes. Ini ndinoona kuti tisikasa vhangeri any time of the day, any time of the week, any day of the month, anywhere in the world, with anyone in the world. Haumbofa wakambisa munhu pamberi pangu apa ndikatya kutaura bhaibheri naye. Amen. Nyepa ikoko. Wandiri kuti Rome anonzi James Guyo akazopedzisira kuti no bhuku yamabasa hatingavimbe nayo, bhuku yamabasa Pauro hatingamutende, bhuku yamabasa haisi right. Ndikati uri kuramba baptism kusvikira wakudiscredita bhuku iri mubhaibheri kwakutorwara mani. Yes. Ukaona munhu akudaro akuita sei akurwara. Saka ndakati achirwara zvako ina handichakugona. Asi kana akadzoka akati ndakanga ndakarasika Mwari akazondibatsira ngatitaurei nhau iyayo tomi ndikataure. Yes. As long as tinotitaura takamira mumagwaro uye taura. Jesu haana kuti vanhu vanoponeswa vozobhabhatidzwa, akatoti tendai mobhabhatidzwa kuti muponeswe. Yes. Mazwi aJesu iwayo haumbofa wakaita degree ukachinja mazwi iwayo hazvidi. Unoona zvakaita nhumbu yakashatira kuti kana ukaenda kuchikoro kana usiri mukadzi hauibati. Unonzi profesa but nhumbu kuti uibate so zvinoramba. Ukasvika kuna dhoto ukati ndonzi profesa Samanyanga ndida kubata nhumbu madzidzi chitipai degree rekuti ndikapedza kuri stadha ndobva ndabata nhumbu. Vanoti izvozvo zviri natural hazvienderwi kuchikoro. Pfambi iri mustreet iri kutoramba kubata nhumbu iwe hauibati. Ende haisi kuramba nekuti uri dofo hazvisi mauri. Ndozvakafanana vhangeri. Vhangeri kana ukaita nharo dzakadii magwaro kana avhurwa so imimba zvatopera. Nharo dzese dzinofanira kuperera mumagwaro. Yes. Ukaona wakubuda mumagwaro hauna vhangeri. Achigiriki chinoti hatisi kuita nharo dzechigiriki. We are not talking about the Greek language here. We are talking about the gospel. Yes. Musaunze chigiriki panapa. KuGreece kunotori nemarombe asina kuponeswa anosvikira pazvibridge akavharwa nebanje. Saka usafunga kuti ukataura chigiriki wapa mberi wapa level yemarombe ari kuGreece. It's just a language. Yes.
right pageri yandaida kuti ndikuparidzire ndichaibata mangwana but mibvunzo yese yandinoda kuti yandangaida kuti tiipindure toda kuipindura satabva pano ngatisumukei. Inini ndinoparidza ndiri munhu akagadzirira kufira vhangeri. Ndiri munhu wokuti kana ndikanzi ndapfurwa nepfundizvo zvindikafa handina chikwereti nenyika ino. Mukundinzwera vana baba nana handina chikwereti nenyika ino. Ndekuti ndiri kuiparidzira chokwadi with a clear conscience. Kureva kuti kana ndishuya kuzoparidza handisi kuuya kuzokuparidzirai kuti kana matenda shoko ndine an ulterior motive. Handina. Motive yangu ndeyekungoti uponeswe chete. Ende motive yangu haisi kuti zita rangu ritembiri. Motive yangu ndeyekuti Jesu akudzwe sezvaakafanira kukudzwa. Saka tiri tese vadikani kusvikira Mwari anditora. Ukangobata bedzi bhaibheri ndikakudzwa, ukaribata zvisiri izvo usafunga kuti ndokusiya. Muchibhangaza sezvamunoita paFacebook zviyazvo, ukangobata bedzi zita raJesu handikusiye. Ndokufumura masikati machena. Zviri kunzwika zvandikutaura? Haumbofa wakaita munhu mukuru zvokuti ndokuregedza. Kana ukatonga nyika ukabata bhaibheri ndokubata. Takazviita mwedzi yapfuura. Vakuru venyika vakubata bhaibheri kumarali tikazvikodhema tikati magwara havatendere kuzviita. Tikati varasika takazvitaura izvozvo. Hatimbofa takavhunduka vanhu. Hapana munhu anotyisa kwandiri kupfuura wandakaona akazviratidza kwandiri. Pane munhu wandakaona so iye akazviratidza kwandiri ndikatanga kunzwisisa kuti vanhu havatyise. Kunongori kushata bedzi kwevanhu nenzara dzavanenge vainadzo. Kutyisa chaiko hapana. Unomuntu ukashata unongowamuka kuti unotyisa. Haumbotyisa kana. Ukapinda mochari ndombo unozviona. Pane paine mikwende yemitumbi isisina kana movement. But my hope is death racho rekuti uzoita chitunda risati rakwana. Tinenge takuparidzira ukaponeswa. Mazita evashumiri vakarasika tinotaura kuti kana uri kwauriko uzwe chinangwa chatinoda kuti ubvire iko. Kutendeuka hakusi kujoina imwe chechi, hakusi kutransfer. Kunotori kumutswa kubva kuvakafa. A total transformation. Urege kufunga kuti ndikabva kuZion ndiri kuenda zvangu kune imwe chechi, hakusi kuenda kune imwe chechi. Unotobva muguva uchienda kuna Jesu. Haisi transfer bvunzarazara nokutaurira kuti hakusi kutransfer. Maybe 24 Jesu anouya rini. Verse 40. Ivhangeri iyi youshe. Ivhangeri iyi yeushe ichaparidzirwa munyika dzose. Yes. Chive chapupu kumarudzi ose. Yes. Ipapo kuguma kuchasvika. And this gospel of the kingdom shall be preached in the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Pastor Zogorodzai. Yes, I will Zogarini. Ivhangeri iyi youshe ichaparidzirwa munyika dzose. Now, yatochinja now, zvehosha zvatopera, zvekurwa zvatopera, zvenzara zvatopera, zviri kunzwika, zvevaprofita venhema zvatosiyiwa, yadzokera kunofanira kunge kuine nhau yacho chaiyo chaiyo. Tsokorodzai verse 20, verse 40. Ivhangeri iyi youshe. This gospel. Unoziva kuti makore esaya mazuva esaya pane chinhu chandanga ndisina kuona munhu womwari pavhesi Mwari andibatsira zvisingaite nhasi. Haana kuti and the gospel of the kingdom. Akati this. Amen. Yes. Mire ipapo. Inzwai vana mai nana baba. Nhau yatanga ichinzi Jesu angaratidzwa dzimba dzetemberi achinzi ngaaappreciate. Ndobva ane zvinondomoro. Vakoma ndobva vazotaura naye Gombo reOrivha agara. Zvinoitika riini zvamambotaura?
chiratidzo chekuguma kwenyika ndechipi? Chiratidzo chekudzoka kwenyu chichazovei? Ndobva atanga kuti musanyeperwe nenhau yekuuya kwomwanakomana, kuchatenga kwauya nezvekurwa nezveguhu rekurwa, asi kuguma kuchiripo. Muchanzwa zvehosha nezvenzara. Zivei kuti kutanga kwenhamo namaziva iwayo kusarurama kuchawanda. Rudo rwavazhinji ruchatonhora. Anotsungirira kusvika kumagumo achaponeswa. Vaprofita vazhinji venhema vachasimuka, vachadzausa vazhinji. Mubvunzo uchingoripo, munodzoka rini? Nyika inoguma rini? Ndopaanoti ivhangeri iyi yeushe ichatanga yaparidzwa kumarudzi ose, kunyika dzose, kuti nyika dzose dzigoponeswa here. Zvikanzi ayo kuti chive chapupu kunyika dzose. Zvikanzi ipapo kuguma kwozotevera. Saka kune vanoti ngoparidzai, musataura zvokurasika kwevanhu. Izvo kubva mavhesi namba 3 zvichienda mberi aitaura zvokurasika kwevanhu. Muchatsauswa nevanhu vazhinji, vachamuka vachiti ndini Kristu, vachitsausa vazhinji. Vaprofita venhema vachasimuka, vachatsausa vazhinji. Ivhangeri iyi iyo iri kuti vaprofita venhema iyo iyi yekuti musatsauswe nemunhu, iyo iri kunzi vana Kristu venhema vachamuka. Ndiyo vhangeri yake. Iwo ngochifunga kuti handisati akuparidza, ino vhangeri yacho. Haana kuti and that gospel, akati and this gospel. Kureva kuti mazwi ese andanga ndichitaura ndo vhangeri racho. Pavhangeri panotaurwa zvevaprofita venhema ufunge. Pavhangeri panotaurwa nezvana antikristu. Pavhangeri ipapa this gospel. Zvikanzi and then the end shall come. Kureva kuti dhende rake rekuuya ravapo. Iwo wangochida kuzoti anouya rini? Ansa yacho ivhesi 40. Ivhangeri iyi yeushe ichatanga yaparidzirwa kumarudzi ose, kuti chive chapupu kunyika dzose. Ipapo izwi rekuti then rinoti kana zvaitika izvi ndobva ndadzoka. Because kuuya kwake ndokuguma kwayo. Achingonzi auya nyika inobva yaguma. Ichokwadi? Tichaverenga vhesi yekuti ichokwadi here kuti achingonzi auya nyika inobva yaguma. Ichokwadi here? Tichaverenga vhesi yacho. But zivai imi vadikani kuti haana kuti end a gospel, the gospel akati this. Kureva kuti chakamisa kuuya kwake nekuguma kwenyika harisi gospel, asi igospel irori. Gospel iri, ivhangeri iyi ndo yakamisa kudzoka kwake. Kana yaparidzwa kumarudzi ose, kunyika dzose, kwete kuti vese vauye kuna Mwari kuti vagozowana chekutongwa nacho. Kuguma kubva kwaita sei? Kubva kwauya. Saka Roman Catholic ndiyo church isina nyika yaisina church panyika pano. There is no country under the sun kusina parishioners a Roman Catholic. And vakavaka ma church for kubva kudhara. Kunana China kunonzi hakudiwe Bhaibheri. Popo anotomboenda ikoko. Roman Catholic iriko. But ukaparidza Jesu muChina havadi kumbokuona, vanokuuraya. Vanokupisa. Musoro ndakaona video maChina achipisa mapeji eBhaibheri. Vakarivenga usingaiti. Zvekuti dai vhangeri yakaparidzwa kuRoma yanga iri yechokwadi, dai Jesu akauya. Nekuti akati vhangeri yeushe ikangosvika kumarudzi ose, kuguma kunobva kwauya.
vhangeri yeroma yakaenda kunyika dzose kumarudzi ose haasati adzoka ndenhema. Amen. ndechi Enema. dai yanga iri chokwadi chii chingadai chakaitika Uma. dai yanga akauya Yes. kumachonyono kunonzi bhazi harisvike unosvika kuine zichenji risingaite iri nechimuchinjwa mudenga ichinzi St. Jude Cathedral, St. Catherine Anglican Church, St. Dorothy Roman Catholic Church. Mazita acho ndevanhu, hapana Jesu, hapana St. Jesus, hapana St. Mary's, St. Joseph, St. Anna, St. Patrick. Kuti Patrick ari pavhesani havakuvhurire bhaibheri vanokutaurira kuti he was canonized, ndokuti akasvitswa kudenga nani napope. Ivhangeri iyi yeushe ichasvika kumarudzi ose, ipapo kuguma kunobva kwaita sei? Kwatevera. And then the end shall come. Rishona rakabva rati kuguma kwotevera, but ringadai rakati kuguma kunobva kwasvika, because pakuti kama paka kutosvika chaiko. Mufunge zvenyu. Hande paRevelation chapter 20 verse 4 tanzwa pachibvunzwa nhau mbiri dzekuti nyika inoguma sei, toda kuona chiratidzo chayo, uye kuti imi munodzoka rini, toda kuziva chiratidzo chokudzoka kwenyu. Jesu paataura chiratidzo abva ati ivhangeri yeushe ichaparidzwa. Pastor Maraki, vakomana vanga vaida kuziva chiratidzo chekuuya kwake, uye chiratidzo kuti guma kunosvika rini. Zvikanzi ivhangeri iyi, kureva kuti ivhangeri, kureva kuti chii? Ivhangeri ndicho chiratidzo chekuti akuuya, kwete hondo, kwete nzara, kwete hosha, kwete kutonhora kwotorwa vazhinji, kwete kusarurama kuchawanda, but ivhangeri yeushe ndicho chiratidzo chekuti akuuya. Saka isu tata haasi kumbouya tiri mabhendi kuti yanga isiri kuparidzwa ivhangeri yeushe, takaipiwa mazuva mashoma shoma apfuura, ende asati atobhenda nayo kure. Muno muZimbabwe chaimo mune vamwe vasati vainzwa. Saka kuti anzi ari kuuya mangwana kana gore rinouya, kunyepa ikoko vhangeri yeushe iri kutotanga kuparidzwa futi. Yakabve yamira kuparidzwa nekuti vanhu vakanga vasati vaipiwa kuti vaiparidze, sezvakaitwa naPauro paakasvika nayo paKorinde, yanga isina anga achiparidza paKorinde. Paakasvika nayo paGreece, yanga isina anga achiparidza paGreece. Paakasvika nayo paEphesus, haana kunge awana mumwe aiparidza paEphesus. Kuroti yanga yakamira kuparidzwa paEphesus, paKorinde, paGreece. Chii changa chakamisa vhangeri? Jesu anga asina waanga atuma kuti agoiparidza. Vana Peter vanga vakanzi vaparidze muJerusarema bedzi, kuroti vapostora 11 vakasiyiwa vachinzi vaparidzire one nation. But Pauro achizouya ndiye akazopinda nayo into all the world. Haana kukwanisa kusvika nayo kuZimbabwe, zvekuti pakazouya vhangeri kuno haina kusvika iri yeushe, yakazenge yakumuka nepaAmerica nepaBritain. Vhangeri dzana Ellen White, dzana John Wesley, nedzana William Booth, dzanga dziri dzedumbu dzesadza. Vhangeri dzekuti vanhu vaone kwokuswera, vanhu vazogona kutorerwa ivhu ravo, ndo ranga riri vhangeri racho. Vhangeri rechokwadi harina kumboparidzwa, raakutotanga futi kuparidzwa. Mwari afunga kuti ariparidza. Mumwe akazondibvunza akati, saka muri kureva kuti miti makaparidzwa nevhangeri rechokwadi kuvakafa 1980 musati mazvarwa, munoti havana kuponeswa here? Ndikati zvinoramba neiko? Zvinoramba nei kuti vanhu vafe vasina kuponeswa? Saka Pauro paakasvika nevhangeri paTesaronika, iko kwaakusina anga achiparidza, vakanga vafe asati asvika, vakanga vaponeswa. Iwe Pauro paakasvika kuMacedonia, handiti ndiye anga ari the first preacher. Musi wakasvika Pauro kuMacedonia,
ndo musi wanga watanga here kurarama Macedonia. It was a nation with its own history. Kunoti vakanga vafamba Macedonia Pauro asati asvika vakatofira muzvitadzo zvavo. Kureva kuti vanga vasimo mubhuku yeupenyu. Nokuti hakuna ari mubhuku yeupenyu anofa asina kuwana vhangeri. Ndosaka ukaona kuti muranda wakandasa achibva kuEthiopia achiuya kuJerusarema kuchechi yakarasika nekuti anga ari mubhuku yeupenyu akazotumirwa Filipi akamuchimbura parodi. Zvikanzi uyo haagona kudzokera kuEthiopia asina kunzwa shoko reumambo. Uyo ari mubhuku reupenyu. Hanya Filipi unosangana naye. Ndosaka tiri pano pagomba panapa. Tiri kuchingura vane kwavari kubva nevane kwavari kuenda. Zvichida shamwari une kwawanga uchibva. Ndatuma panapa saFilipi kuti declare the gospel of the kingdom. This gospel of the kingdom. Kuti rikuponese. Asi ukasaponeswa rinozomira as a witness against you on the day of judgment. Saka in both circumstances vhangeri rinowina. Waritenda unoponeswa rawina. Hauna kuritenda richakuponda musi waari kudzoka rawina. Harikundi kane vhangeri. Whether waritenda kana kuti hauna, in both cases rinowina. Ndosaka magwaro achiti rakakunda. Saka wasafuti ukasatenda unogumbura inini. Ina handisiri ndakafa pamuchinjikwa. Uye handisiri ndakagadzira denga. Uye agadzira denga agumbuke. Ndodanga aida kuponesa aikuvhura mwoyo wako. Chinosaka usatende ane dore rufura akuvhurira. Achangokupisa. Zvakaita Mwari ndo zvatakaita kudzimba dzedu. Unorara kubedroom. Asi vana vako vanorara mune imwe spare. Zvichida kune vana vakomana nevana vasikana. Vasikana vanorara kwavo. Vakomana vanorara kwavo. Iwe unorara kwavo. Even uchivada haungarari navo mubedroom chete. Unoti munorwara here. Ende usipeya kwenyu. Kana murana mama ndiri kuita zvonzura. Hauna zvinomboitika nani. Mwana uchimeta. Udzokera mubedroom kwavo. Muno mudhema angu naadzimai vangu. Unoona nyaya izvo? Yes. Saka amai pavanoenda kunorara nababa mubedroom, vana vavo vari mune imwe spare, vakomana vari mavo, mune imwe spare, vasikana vari mavo. Ava vari vachichema kuti ndarasikirwa nevana. Vanoziva kuti marooms akarara vana vangu ese dhangu vachiri muyadhi mangu. Saka handina kurasikirwa navo. Vana vangu vese ndinomuka ndichivaona. Saka denga nderaMwari, dziva romoto nderaMwari. Saka paanokupinza mudziva romoto haaiti chigumbu chekuti arasikirwa newe. Uri mune imwe spare. But spare yacho yakashatira kuti ine makonzo. Because maproperties ake. Futari basati pakuti wazvidzwa here. Mwari ane chikumbu nevana unopisa. The lake of fire, hell belongs to God. Heaven belongs to God. So whichever way you end up going to which one of these two places, God is triumphant in both scenarios. Mwari anokunda. Anokunda zvekuti tu. Iyo ndonongotobowa. Baba muno mune sigonzo. Vanotiri bata ururayi. Iri takandeta dakurara. Saka Satani ndozigonzo riri richikubvuraudza, richikutsvinyira uri mudziva romoto, richiti uri kuona wakatorwa marina gumi uchidzi uri kunamata apa wakutsva kuti dai wakatodhakwa zvako nemari yechegumi wakazongowewo ukanotsva. Riri zigonzo richikushungurudza uri kune imwe spare. Dhara akatogara zvake kwara hakuna gonzo. Tipei vhesi inotaura kuti nyika inoguma musi waari kuuya. Revelation 20 verse 4. Ipapo ndakaona zvigaro zvoushe. Vakagara pamusoro pazvo. Vakagara pamusoro pazvo. Vakagara pamusoro pazvo. Yes. Vakapiwa simba rokutonga. Yes. Ndikaona mweya yavakanga vagurwa misoro nokuda kwokupupura kwaJesu. Avo vakaurayirwa vhangeri yaJesu nekweshoko raMwari. Vakaita sei?
navose vasina kunamata chikara vese vasina kunamata chikara wakavaona kana mufananidzo wacho vasina kupiwa chiratidzo pahuma dzavo yes naparuoko rwavo yes vakararama vakabata ushe pamwe chete naKristu makore ane 10 yes vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane 10 apera ndiko kumuka kwokutanga. verse number 10 zvino dhiabhurosi wakavanyengera akakangwa mudziva romoto resarufiri nechikara nomuprofita wenhema kuti varwadziswe masikati nousiku nokusingaperi-peri. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena. Wakaona chigaro choushe chikuru ndechewhite. Naiye wakanga agere pamusoro pacho. Waona anga akagara pamusoro pechigaro ichocho. Iye nyika nedenga zvakatiza pamberi pake. Achingonzi agara pachigaro so, nyika nedenga zvakaita sei? Zvakatiza pamberi pake. Zvikasawanirwa nzvimbo. Yes. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro choushe. Ijudgment yaakutanga iyi. Uri kuona nhau yacho? Chekutanga akagara pachigaro chewhite chihombe achingogara so. Chekutanga chakaitika haisi judgment. Chakatanga kuitika nyika nedenga. Iri kunzi denga haisi the dwelling place of God. Iri kunzi denga, it is the extraterrestrial environment. Maplanets ese amuri kuona including the atmosphere zvakabva zvanzi zvakutiza zvakashayirwa nzvimbo zvikanzi tamuda kutonga nyika panapa hachada kuona ndobva zvatsakatika hapana atatongwa kugadzwa chete kusetwa kwechigaro. Amen. Zvekuti achinzi auyaka hautange nekutongwa unotanga nekushayiwa nyika ine. Zvoti vanhu havasi kuziva kuti chigaro hachisi kuuya kuzosetwa panyika because chigaro pachiri kusetwa nyika inobva yatsakatika. Yes. Saka ukaverenga vaTesaronika manje inoti tichasangana naye mumakore. Saka anenge ari paanenge ari so ende havasi kutongwa vakamira munyama hatisi kumira nemitumbi ino iyi because mitumbi ino iyi ndiyo nyika yacho iri kurehwa yakagadzirwa neguruva revo. Saka vari kunzi nyika iri kutiza nemitumbi ino inobva yatiza. Saka usanetsuko saka nyika zvainotiza tosara takamira payo uri kutaura nyama inomira inenge yatiza futi kunenge kwasara mitumbi yemweya iyoyo haibvunzi pekumira. Ngombera Jesu maoko. Hai nina amai vangu tichaenda kudenga musi waari kuuya pane pasina amai. Chinonzi amai ibhodhi yakakutakura. Hapana bhodhi iri kumira pajudgment day. Makanyeperwa unzi muchapinda nemuviri uyu hazvisiri izvo. Judgment chisetwa chichatanga kuitika. Itanga ivhesi 11 itangidze. Zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena naiye wakanga agere pamusoro pacho. Iye nyika nedenga zvakatiza pamberi pake. Yes. Zvikasawanirwa nzvimbo. Yes. Ipapo ndakaona vakafa vaduku navakuru vamire pamberi pechigaro choushe. Bhuku dzikazarurwa. Ndobva bhuku dzaakuita sei? Hapana kunzi bhuku ikavhurwa, hanzi dzikavhurwa. Kureva kuti dzakawanda. But pane rimwe rakazovhurwa, nderipiro iro? Neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Iyo yakazovhurwa manje musi iwoyo. Yes. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Gungwa rikabudisa vakafa vakanga vari mariri. Norufu neHadhesi zvikabudisa vakafa vakanga vari mazviri. Mumwe nomumwe akatongwa sezvaakabata. Ipapo rufu neHadhesi zvakakandirwa mudziva romoto. Rufu rwacho neHadhesi zvakambenge zvakachengeta vanhu zvakazokandwa futi mudziva romoto. Nyika tichaziva kuti payakatiza yakaenda kupi. Toda kuziva kwayakaenda. Ndadenga nenyika zvakangonzi chigaro chichisetwa zvakabva zvatiza. Saka usanetseka hako hazvidi speculation mavhesi acho esari. Rufu neHadhesi negungwa zvakakandirwa mudziva romoto. Ndirwo rufu rwechipiri. Ndirwo rufu rwechipiri. Ndiro dziva romoto. Ndiro dziva romoto. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku yeupenyu akazoitwa sei? wakakandirwa mudziva romoto. Chiende pa 2 Peter chapter 3 verse 10.
asi zuva rashe richauya sembavha. Zuva raJesu rinouya sei zvaro? Kureva kuti haumboziva kuti anouya rini, dhei racho hapana anozviziva. Chinongoripo bedzi zviratidzo zvekuti padhuze here kana kuti achiri kure kuuya. Saka Jesu mazuva ake ekuuya apedyo asi haasati asvika. Nekuti akati ivhangeri yeushe kana yaparidzwa kuguma kunobva kwaita sei? Kwasvika. Saka kureva kuti vhangeri yeushe zvatakaipiwa kuguma kwapadhuze chaimirira nechekuti itange yasvika kumarudzi ose kuti igova chapupu. 3:10 dzatipito wechipiri tangidzai. Asi zuva rashe richauya sembavha. Zuva raJesu rinouya sembavha. Naro denga richapfuura nokutindira kukuru. Denga richapfuura nokutindira kukuru. Nezvedenga zvichaparadzwa zvichipiswa. Nenyika namabasa ari mairi achapiswa. Clap hands for Jesus. Uriona kuti nyika iri kuenda kupi? Uriona kuti zuva riri kuenda kupi? Mwedzi uri kuenda kupi? Nyeredzi dziri kuenda kupi? Rechiri kunoti the earth and the elements thereof shall melt in fire and in fervent heat. Kureva kuti asati apisa vanhu munotopinda mudziva robototsano muchatowana zuva ravo kudhara rototi titambire. Hausiriwo chatanga kupinda mudziva romoto. Prado yauri kunetsa nayo iyi ndoyauchawana irimo. The prado is part of the earth yakagadzirwa nerabha nemarata. Zvese izvozvo ndezvenyika futi. Chese chakabva kuvhu chinodzokera kuvhu. Saka uchiona mazefa akadhiraivha kuma7 hapasina akaita ngura akadzokera kuvhu. Iwewe futi sekuru vasekuru vako hapasisina muviri wavo wakadzokera futi kuvhu. Ndozvichaita futi wako. Patinomira pajudgment so tinomira nemitumbi yemweya. Pane pasina bhodhi iripo. Manje mitumbi yemweya haiitane sekuru natsana. Mune muchineedzerwa kuti muri vana vanhu. VaJesu uyai kuno, vaSatani endai uko. Amen. Kune kuine magwai nembudzi, kune vari kuitaura panapa. Hallelujah. Saka chii chakamisa Jesu kuuya? Ngatipindurei chii chakamumisa? Ivhangeri yeushe. Nyika ichaguma rini? Ivhangeri yacho iri kudzinomisa nyika kuguma ndeipi yacho? Iyoyi. Ngatikoti iyoyi ndiyo yakamisa nyika kuguma. Zvekuti dai nyika yanga ichizviziva yairemekedza chechi yaJesu. Amen. Ichiziva kuti ava ndo vakamirirwa nazha. Imagine kuti musi waanouya kune kuine paramende ichidzi iri kuitwa official opening. Chinongoguma ka1 sekubwaira kweziso. Amen. But vhesi yangu yekupedzesera, iri pana Luka. Handisina kuisiya, ndinenda ita chinhu chakashata. Handifanire kuisiya ndepaRuka 17 munhu waMwari. Ruka ngatingoti Luka. Luka ndomuda bhozi anga ari chiremba. But ukamuteerera achinyora so unoona kuti hapana kana element yadhokta pakunyora kwake. Amen. Kuroti akazviziva kuti zvatava kuita ndezvemweya. Udhokta hwenyika husisina basa panapa. Ruka 17 verse 22. Akati kuvadzidzi vake, mazuva achasvika amuchatsvaka kuona zuva rimwe ramazuva mwanakomana womunhu, asi hamungarioni. Vachati kwamuri, inzwai zvichataurwa navanhu. Tarirai uko. Zvikanzi vachati uyo Jesu ari kuko uyo. Tarirai pano. Ari kuno Jesu. Vamwe vari kuti ari kuNigeria, vamwe vari kuti ari kuKenya, vamwe vari kuti aiwa Jesu mazuva ano ari kuSouth Africa, vamwe vari kuti tiri kuenda kuIsrael ndokwaari. Mazuva achauya havachatanga kuti Jesu ari kwakati. Yes. Regai kuenda. Zvikanzi regai kuenda. Kana kuvatevera. Umera Jesu maoko. Umera Jesu maoko. Ukanzwa zvanzi ndauya naMwari kubva kuGhana. Rega kuita sei? Rega kuenda kuna Mwari kuGhana. Back from
muisraeri usaite sei zvako, usaendeko. Yes, kana kuvatevera usavatevere nokuti semheni inopenya semheni inopenya bva kuno rumwe rutivi inobva kune rimwe rutiviso pasi pedenga ichienda kune rimwe rutivi pasi pedenga, ichivhenekera kusvikira kuno rumwe rutivi pasi pedenga. inongoti wawa yobva yatoti tsakata, hauchaiona. ndizvo zvichaita mwanakomana womunhuwo nezuva rake. Uberera Jesu maoko. Ndochaita mwanakomana wemunhu nezuva rake. Yes. Asi unofanira kumbotambudzika zvizhinji. Yes. Nokurashwa nerudzi urwu. Vanhu vanofanira kumbomuramba Jesu asati auya. Maiona kuti haina kusiyana naMateo. Yes. Mateo ati rudo rwavazhinji ruchatonhora, kurasika kuchawanda, vaprofita vazhinji venhema vachasimuka, kuchasimuka vanhu vaiti ndini Kristu, musavatevera. Zvikanzi naRuka nezuva iroro. Haleluya. Amen. Anofanira kutanga amborambwa nevazhinji, oraswa nerudzi urwu rwaIsraeri. Yes. Sezvakanga zvakaita namazuva aNoa, mazuva aNoa vanhu vaiita sei? ndizvo zvazvichaitawo namazuva mwanakomana womunhu. Ndo zvazvichaita mazuva ake ekuuya kana akusvika. Vaidya Vanenge vachiswerera pachechi, nokunwa vachiswerera vachiita katekezimu, nokuwana vachiroora. nokuwaniswa Unonzwa kuti takaona spiritual father vanyowana ari kuroorwa kusvikira zuva rakapinda Noa maareka. kusvikira zuva rakapinda Noa maareka. Mvura zhinji ikasvika Mvura zhinji ndokubva yauya ikaparadza vose, yakavauraya vese. sezvakanga zvakaitawo namazuva aRoti. Mazuva aLoti chii chakaitika? Vaidya, futi. vainwa. Nyaya yekudya inenge iri kunetsa kwenyari pasaidhi pako, kungoti nyaya yekudya. Mazuva emwanakomana kana akusvika kunomuka nhauye kuita sei? Receive your money, receive your miracle, receive your husband, receive your house, receive your car. Can I go deeper? Mazuva ekudya. Yes. Nokunwa nokutenga. Vanhu vachitenga ramba. Nokutengesa. Kune chibaba chacho, kune anointing oil nyowani. Ukatenga diski randagadzira $77 kuti uwane gore reprosperity. Vanhu vari kutenga nekutengesa Nokusima. Uyai kusita kudyara uko. Zvikanzi vanenge vachidyara. Uya usite kwaanointing yangu. Nokuvaka. Uyai titengese zvidhina zvokuti muite nazvo program yeoperation Nehemiah. Asi nomusi wakabuda Roti muSodhoma, moto nesarufiri zvikanaya zvichibva kudenga zvikavaparadza vose. Ndizvo zvazvichaitawo nezuva iro. Mwanakomana womunhu raachaonekwa naro. Anouya vanhu vari pakudya vachinwa vachitenga nekutengeserana, vamwe vachidyara minda, vamwe vachivaka dzimba. Anobva ati pfacha. Uine 12 maristbands. Akanzi ndiri mwana womuprofita. Pfacha, chikomba chasvika. Wakapfeka bhatya dzvuku nesiketi yeblack. Tisu vana mai veriwadzara. Ndini goza. Uine nyanga yenyati kana yenhoro. Yes. Nezuva iro uri pamusoro peimba, nhumbi dzake dziri mumba, ngaarege kuburuka kundodzitora. Ndo zvatoda kuti ndigozonamata nazvo taakuenda. Ari pamusoro peimba ngaarege kuburuka kuti aende kunotora nhumbi dzake dziri mumba. Munorangarira here mukomana uya akauya akatakurwa pambhedha kuti vakomana vakatadza kupinda mumba nekuti pava pakawandwa navanhu. Munorangarira here kuti vakabvisa rufu yemba kuti vapinze murwere wavo. Saka ari kunzi ari pamusoro pemba. Panenge pane kamwe kanhau kariposo kanoda kuti munhu anga ari pamusoro, because kuti upinde neparufu unge watanga wamboenda pamusoro. Usachaburuka kupinda mumba kunotora nhumbi dzako dzawakasiya mumba. Ramba uri pamusoro ipapo. Kureva kuti kana wanga uri mumba,
iri kunzi imba yakadhifainwa pa3:15 dzaTimoto kutanga. Kana ndikanonoka ndakunyorera kuti uzive kuti unofanira kuzvibata sei muimba yaMwari, iyo kereke yaMwari yambiru nechitsigiro chezvokwadi. Saka ari pamusoro pemba unenge waparidzirwa vhangeri but wanga uri muchitendero. Vhangeri riya rokuratidza kurasika kwakaita chechi wanga uchipinda. Kana uri pamusoro pemba unenge wakatsika rufu yemba yacho. Kureva kuti kana waparidzirwa vhangeri rechokwadi wanga uri kuZayoja, inokusiya watsika pamusoro pedhokuthiri reZayoja. Watsika nhongonya yaguti wakutaura kuti vhangeri reZayoja rakarasika. Hanzi kana wapa musoro pemba unofanira kuita sei? Tsokorodzai. Nezuva iro uri pamusoro peimba, nhumbi dzake dziri mumba. Wasiya nhumbi dzako mumba. Une maresita echeguma ari mumba. Une rosari iri mumba. Une wristband riri mumba. Une madhuku ari mumba. Uri kuti zvino kana ukabuda chechi ino isusu tinoviga zvakanaka uchavigwa nani? Woti nhumbi dzangu dzandakasiya mumba idzodzo panapa tine burial society. Woti ndinayo polisi kunyaradzo. Chechi haijoinirwe kuvigwa, chechi inovijoinirwa kuenda kuna Mwari. Hauna nhumbi here dzawasiya kumba iwe? Shoko riri kurayirwa riri kuti usadzokere mumba kunotora nhumbi dzawasiya mumba. Takaida kuti mukuzotiparidzira sandi woti handichatomboparidza, hapana chandanga ndichitombozivepo paya. Takangarasika baba, mungatotoitendoka kundijoina, ina handisi kudzoka ikoko. Yes. Ngarege kuburuka kundodzitora. Yes. Saizvozvo uri kumunda ngarege kudzokera kune zviri shure. Rangarirai mukadzi waRoti. 33. Ani nani unotsvaga kugwarira upenyu hwake. Whosoever shall seek to save his life ucharashikirwa nawo. shall lose it. Uye ani nani unorashikirwa nawo uchahururamisa. And whosoever shall lose his life shall preserve it. Saka reshonari naugona kuburitsa izwi rekuti preserve. Wakamboona kuti pane chimwe chikonzero chinotarisa vanhu kutendeuka chekuti chechi iyo yamuri kuti ndibude iyi ndo upenyu hwangu chaiwo. Zvese zvandiri ichechi. Mwana akarwara chechi inomira neni, ndikashayikirwa chechi inomira neni. Ani nani unotsvaka kuponesa upenyu hwake acharasikirwa nawo. Asi ani nani unorasikirwa noupenyu hwake unohuchengetera nguva inouya. Saka rasikirwa nawo upenyu hwauri kudyawo ugohuchengetera kumberi kwatiri kuenda. Isa hatina ngotanga tichiziva vhangeri sezvatiri kuita izvi, tine umwe watakatorasikirwa nawo. But chipowo ichocho chinobva kuna Mwari. Kana usina haugoni kurasikirwa nawo. Verse 34. Ndinoti kwamuri, usikuhwo varume vaviri vachava panhoo imwe. Vakarara pamubhedha pamwe, varume vari vaviri, munhu mumwe chete. Anoti uko ane nyama, mukati ane mweya. Ndo varume vaviri vakarara pamubhedha mumwe chete. Vachaita sei? Mumwe uchatorwa, pane achatorwa, mumwe uchasiyiwa. Omerera Jesu maoko. Achatorwa ndiani? Anosiyiwa ndiani? Verse 35. Vakadzi vaviri vachakuya pamwe chete. Machechi maviri ari kutanga kuparidza vhangeri. Mumwe uchatorwa, New Testament ndo inotorwa. mumwe uchasiyiwa. Vanoparidza sadza vachasiyiwa. Vaviri vachava kumunda, vaviri vachava kumunda. Vaviri vachava mumunda vashumiri vari kuparidza. Mumwe uchatorwa, Mumwe achatorwa, mumwe uchasiyiwa. mumwe achanzi vhangeri yaungochiparidza ise chokwadi. Ipapo vakapindura vakati kwaari, Ndobva vakomana vaita mubvunzo. ipiko Ishe? Zvikanzi zvichaitika kupi zvamataura? Varume vaviri vanorara pamubhedha mumwe chete, ingochani here? Kwevo vakadzi vanokuya paguyo 1 sei vari vaviri? Kuvarume vari kuitei vari mumunda vari vaviri, vakadzi vavo vari kupi? Zvichaitikira kupi zvamuri kutaura izvi? Inzwa mhinduro yacho. Jesu anouya semheni, mwanakomana anouya sembavha. Rangarirai mukadzi waRoti, vachange vachidya nekunwa, vachidyara nekuvaka dzimba, kutenga nekutengeserana. Kutsamwa kwobva kwangouya. Vakomana vakati, one question Lord, where shall it happen? Zvichaitikira kupi zvese zvamataura izvi? Inzwa answer yake. Akati kwavari, apo pano mutumbi
ndipo panounganawo magora. Haleluya. Ngaombererwe Jesu. Pane chituna panoungana magora. Anza yacho yaive kumubvunzo wekuti zvinoitikira kupi. Zvikanzi teerai magora, mukaona akaungana pana akafa aripo. Izvo magora ari kutsanangurwa ivhangeri yaSatani. Amen. Munoiona kupi? Zvikanzi pane mutumbi, pane bhodhi. Izvo Jesu haachazivikanwa panyama. Kureva kuti pari kunzi pane bhodhi, panhu pane vanhu vanomainda zvedumbu, vanonzi Mwari wavo idumbu ravo, vanotsvaka vhangeri yembatatisi, vari kuti tichavaka dzimba rii. Porofitai munhu waMwari kuti ikonomi inoita zvakanaka rii. Muri vanhu vari vakafa, muri mitumbi. Magora ari kuuya. Magora ari kuita sezvaka ari kuuya. Handichapfuurira mberi vadikani, asi chenjedzo yangu inoti ari pamusoro pemba ngaarege kuburuka achinotora nhumbi dzake dzasara mumba. Vhesi iyi ichitaurwa yakandityisa nekuti yakanga ichida kuti ipindure mubvunzo wekuti mune shuwa here inini kuti ndine nguo dzangu dziri mumba ndinorambidzwa kuburuka ndichienda kunodzitora. The stakes are too high. Zvekuti kana iri nhau yekuuya kwemwanakomana, don't think about nhumbi. Nhau iyi ine hasha dzaMwari. Nyika yamuri kuti andine stand yangu, musi waari kuuya kuzotonga nyika hanzi ichatiza. Vakariona zuva rake vakati izuva guru rashe rinotyisa. So because of the terribleness of the judgment that is to come, it is not necessary for you to mind minor issues dzezvinhu zvaunga uchibenefita muvhangeri rakatsauka. Acts chapter 17 verse 30 inoti naizvozvo Mwari akarega hake kurangarira mazuva ekusaziva. Haleluya. Amen. Naizvozvo Mwari akaregerera kurangarira mazuva ekusaziva. Asi zvino unorayira vanhu vese kwese kwese kuti vatendeuke. Nepa 31 panobva pati nekuti akatara zuva raachatonga nyika naro nekururama nemurume waakagadza, akasimbisa shoko iroro kuna vose pakumumutsa kuvakafa. Amen. Zvinhu zvese zvingakutambudze, ndichazoita sei, zvino pastor vangu vandori nenhamba dzangu, ndanga ndakavaisa mufamily group, ndovanga vachitikansela nhau dzemhuri. Havasi pastor ava, havana vhangeri iyi yeumambwe. Amen. Vabvise mugrupu wakanyarara, vakauya kumba vovati handichagona kukuti pastor, vhangeri yenyu yakarasika. Chaitika ndechekuti rimwe zuva pane vhangeri yakasangana neni, ndobva yandisimudza kubva muchechi yatanga tichipinda ndokunondiisa pamusoro pemba. Handichagona kuburuka kupinda mumba kutora nhumbi dzandakasiya mukati. Zvinoonga uri murejista rechechi woti nhumbi idzodzo itai zvamunoda nadzo. Kana muchida kupisa, pisai. Kana muda kudzigovana, govanai. Azvinongo wakaita pledge yekuti chatenga simende woti muchaiwana. Ndaa pamusoro pemba kudai. Ipinda ari paside pako, ndaa pamusoro pemba kudai. Ndaa pamusoro pemba kudai. Kuti ndingatenge futi simende yekuti ndisapote matoto enjivaya. Hakana. Handichaburuka. Hallelujah. Amen. Saka iyi yanga iri introduction yandafanira kuti kana ndaiita ndozopinda muvhangeri yangu. Saka mangwana tichapinda muvhangeri yangu. Saka vhangeri yanhasi
inongonzi anouya rini. Haleluya. Inonzi chiivhangeri yanhasi anouya rini mwanakomana. Ndinoda kuti ndipe mukana kune vanonzwa kuti ndanga ndichibva zvangu kwandanga ndichibva ndichienda kwandanga ndichienda. But vhangeri yanhasi ndiri kutenda kuti ndatumirwa murume andiudza mashoko akanaka. Ndasimudzwa kubva pandanga ndiri ndikaiswa pamusoro pemba. Handifunga kuti ndichibva pano ndinofanira kuburuka zvakare ndichipinda mumba. Ndofanira kuramba ndiripo ndorindira zuva rekuuya kwomwanakomana wamunhu ndiri pamusoro pemba. Pamusoro pemba unenge wamugomoreziyo wamuchechi yedangwe maunenge uchipiwa zvekudya zvakarurama, wakupfekedzwa rokwe renguo yemutambo wekuwana wegwayana, ugozorega kuwanikwa uri chitunha nekuti vakafa vakamira pamberi pake vakaenda kudziva romoto. Zvino shoko rinoti makanga makafa pakudarika kwenyu, makaitwa penyu pamwe chete naye, wakakukanganwirai zvitadzo zvenyu zvose. Saka kana wanga usati waponeswa, rava zuva rekuti uwanikwe neupenyu usingaperi nhasi. Anonzwa kuti handisina kuramba ndiri pasi, ndira kukwira pamusoro pemba, ndira kuti ufambe uchiuya pamberi panapa. Uya uzoponeswa, uya uzoponeswa, uya uzoponeswa. This is the day that the Lord has made. Come to Jesus. Hallelujah. Come to Jesus. Ngatirambe tichombera maoko. Usafunge kaviri pamusoro peruponeso rwako. Don't think twice about it. Jesus suffered for you. Paanenge achiuya ndikaine hasha dzekuti handina kumboti ndipe chinhu, ndakangoti uya bedzi kwandiri ndikuponesa. Chikaita chinhu chikuru kwauri kuti wakatadza kuuya kwaari kuti akuponesa. Ngatiomere pane vamwe vari kuuya. Continue to come, continue to come. Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you, my brother. Jesus loves you, my sister. Uya uponeswe. Uya uponeswe. Uya uponeswe. Uya uponeswe. Ndikunzwa kuti pane vamwe vaviri vasati vauya. Pane vamwe vaviri vasati vauya. Usatengera Satani kukubvisa pano uchisara pasi vamwe vachikwira pamusoro pemba. Don't allow the devil to whisper into your ears kuti it will happen another day. Shoko rake rinoti kana manzwa izwi rake musaomesa mwoyo wenyu. Pane vamwe vaviri vasati vauya. Ngatiomberei maoko. Uya shamwari uponeswe. Mazuva andiri kutaura ndimuye mushandi ari kuataura. Uya uponeswe, pane hwana auya. Pane mumwe asati auya. Come to Jesus. Come to Jesus. Chinhu chinonyadzisa kufira mutadzi Jesu akachigona ichocho. Hazvinyadzise kuuya kuzoponeswa. Uya uponeswe, uya uponeswe. Uya uponeswe, uya uponeswe, uya uponeswe, uya uponeswe. Izwi randiri kutaura naro iri, musi waunonzi wakufema mweya wokupedzesera, ucharirangarira kuti ndakapiwa mukana wokuuya kuna Mwari, ndikatengera Satani kundipa zvikonzero, zvikonzero zvenyama zvinopfuura. Come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Hatisi kuuya pano kuzotandadza vanhu. We are here for the business of all businesses. Rakaregerwa naJesu kugara denga naro. Akauya kuzofira vanhu. Akaita muranda nekuda kwake. Uya uponeswe mudikani. Imi hama mauya kumberi kuno ndoda kuti musimudzire ruoko rwenyu rwerudyi. Mugopupura mazwi aya mumashure mako. Taurai muchiti Ishe Jesu Kristu. Ndinokupupurai nhasi. Ndichitenda nemwoyo wangu wese kuti ndimi Ishe uye ndimi mwanakomana waMwari mupenyu. Ndinobvuma kuti ndiri mutadzi uye kuti imi makafira zvitadzo zvangu mukamutswa naMwari kubva kuvakafa. Amen. Right. Tinotenda Mwari nekuda kweshoko ratanzwa.
1 John chapter 4, verse 19. We love you because